Yeah, guys. Uyai zvenyu, uyai nasi tiri pano, uyai guys. Takupinda mune dzedu manje tasiya dzavhekweti. Vheko tokubata mangwani. Chimboti kanimbokusiya umbofema ungafuma wakamapoison. Katimbokusiya tokubata mangwani. Hello? Ko alfa antes de já vamos ser para me ser papas. Hello? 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 Network yangu ilipa iko kwa baadaye kwa ofa anzi chimbasi. Chete. Alright, confirm na yeti. Undifone. So far guys, kuna mnenja munhu ari kuzikana kuti ashaya i1 driver chete. Animona. So far kuna mnenja munhu ari kunzi ashaya so far atofira ipapo ndi driver. Ndiye munhu ari kuzikama so far. Animona. So far driver ndiye ari kuzikama so far. Animona. Sisimeki nambotaura ndikaudza ngati usamcheme mwana iwe. Taso kunonzi kuti vanhu driver ndiye ari confirmed kuti the driver but conductor atongokuvara gumbo patabuda zvakanaka. Animona. Ranjiva kuzimushida Cape Town right. Saka to mirira kunzwa kuti pakamira sei. Right guys. Ngiyataka nekumorisa maskira seko guys. Pana mesa masters. Thank you for masters. Ku guys take up to masters. Kande masters. The guy is getting good news. Animona. But shamiso but ati ndi kuchema mwana like ngashi ngambomira antumona ngamira ambotangadzwa information zvakasara ndatosenda star rake mwana kuti vatarise mwana yeye kuti zviri kufamba sei kuti zvafamba sei hanzi tu nomwe drive andizindanzwa inini ndikutaura navanhu vekwamnenjwa kwacho ndiva ndikutaura navo vanhu vekwamnenjwa ndiva ndikutaura navo haasi pane basi papo but ndokwamnenjwa saka ndiya kutaura kuti vari kutaura namanager wavo so far panga pati confirmed driver wavo wavanoshanda naye right. Saka nyaya yekutanga guys was a masters guys. Ndiputaka good news. Ipoza masters. Imamudi good news guys. Chimotaka nekuza masters kana guys. 9. Look at the stars. Pati wane kufara. Pana mwana wangu angachitiriza tukai kulive aripi. Nice yabaina. Thank you Tendai the masters. Thank you the masters. Thank you the masters. You have lost some weight. Zuri. It's 3 days it's not done. Asiki sure not natural ring on. Yeah guys, Saturday very. Saka na nishizvona ne 3 days guys.
saka pandopedza mwedzi ndendatopera ndangove rutanda rwengo rongofambira rutanda ndopandene yesingoma Charles Mashara guys mufollowe vanonzi Charles Mashara vane page ravo muvafollowe animaona right kamasters guys amusati masters hanzi yese philosophy yes uda kwidza dasha mumutiwe guys uda kwidza dasha mumpopo tinashe upi wacho vemana vawanda kapana pa which one are you talking about? Thank you Belinda, thank you for the stars. Upi wacho hanzi uro yenyu yareba here uro guys kana mkwana chimtsipa changu chazadai thank you for nema 20 stars mbiya wandi chimtsipa chadai so hanimona hanzi simeri dzino tume mari yawakungotaurawo because waona vanaziva kuti sisimeri you have lost weight yes Christine Duwe what say ko tete wangu guys ndikuzamba kulisa imbomirai kana ndasinyatso kulisa ndichaburitsa full picture zvaizvozvi chimbomirai ndimbonyatsoti kuti and I'm taking this serious guys. Kana coke, kana juice, kana drink guys. Masvano, I'm trying to be best friend with this one. This one is my best friend. This one now. Anna Fredo, how are you? This is my best friend. I'm the top here in Katindina. Oh, Ichi. Okay. Alright. And I'm back on the masters. When I'm going to the masters with actually at least 5,000. Oh, we are kuningikiri ari right zvake ariko aiwa ariko nemwana but ndaretse musingambozvara naye zvishwa animona hanzi matamadzika guys okay matamadzikira here guys kwanzi sensiwa kufuta kuna utano I love you too Black Cat. Sure matuta ukazi unozatisa panyaye kiri pari confusion panyaye kufuta pane confusion wangu inini pane confusion dumpu ndoro zotatu tidzise dumpu ora iti Lucinda ndoro zotatu ndidini ndidzise dumpu but let's into update. Yes, hello ready. Uchete cheka kudaro une list here ndombra utasire list ka vanhu vari kutaura ndevanhu vabva kuHarare kati vapikwa murodi ora ndokumbirawo list orara kumanyira pina bhodha akura ichinombirawo utasire list ora chapo amini ndotaura ikandonyara zvakaoma kwai kana mina dzikira musadarivi amundotaura ikandodi right hatindiremberi nelife yedu ngatindiremberi nelife yedu. Let's go kumberi nelife yedu and ikulife mberi nelife yedu. So guys naikwa imino yadona zvakaoma right ande ikumberi nelife yedu guys. Chekutanga chandinacho panapa I want to play a voice note.
Antisika. Lakuti ndi play voice note. Right. Right. Hande iku voice note. Hande iku voice note. Terera I voice note. How are you, Andy? Marise. Gumba iro ndo richiri kurwadza. Chipatara ndisati hangu ndaenda. Chirombomwa mushonga. Ndiye handiri kumbomwa. Ndaiti ndakamboti wei. Ndozombonotariswa. Kuona kuti zvakamira sei. Uri sei ikoko. Nyambosiiwa pasi foni yacho. Right. Kwa minute take up. Ambomira guys, ngazvona 3 days here. Mazvinzwa here apa kuti ndigetu you guys. Mamunzwa here kuti ndigetu nasi kuti muri kunzwa here kuti voice run life. Guys. Muri kunzwa here kuti voice run life. Ragetu. Muri kuzvinzwa here. Muri kuzvinzwa here kuti voice run life. Muri kunzwa here. Ndigetu you guys. Ndigetu. Paya ma voice ake kutanga aya. Ma voice ake aya pekutanga paya. Achichema paya. Achidini ne voice raiko zvino. Muri kuwa kuti zvasiyana ka. Kana kuti hamuna kuzviwa. Problem guys muri kumixa nyaya guys. Andi chimbosiyai nyaya yebhasi please. Chimbosiyai nyaya yebhasi kwa sisimeki chimbosiyai please. I know we are all worried but ngatimbosiyai izvozvo. Andika kana vachaziva zvikuitika. Andi ngatimbosiyai because right now hakuna nemazita hakuna nechatisi kuziya. Saka ngatimbosiyai izvozvo kwa sisimeki tiite zvepano guys. Kana ndodo dzangu live minde kwa sisimeki kwacho munotaura ikoko. Hanimona. Getu improve. Voice rake riri rachinja. Hanimona. Ndoba ndatomuti iwe I can sense improvement. Iwe uri kuona were change ikoko. Nobva pindura. Change. Iripo change ndiri. Asungoti dambudziko racho ndo ranga rakakura. Asi zviri kuchinja kujara zviri kuchinja. Those even bleeding. Haichanyanyi zvayaiita kuti everyday. Akuita zvekuti do musi wacho wandinenge ndichitenda wacho. Bleeding yapera anongoti do. Ndinenge ndibuda madrops. Singabudi rakawanda zvaraita. Andimashona. Rakawanda. Ngamba ngozvambitira. Tumari wapindira. Ani muri kunzwa. Ndivetush, ndigetuyu mwana musikana ane akabatwa cancer stage 3. Saka atove nelife hanzi ndanani ndikunzwa kuti ndatove nenani even blood yanda aigara angapera neropa raibuda every time chidini. Saka ari kuti izvo ropa harichabudi mabudo raita amweta madrops. Harichabudi mubudiro uya waita and ave nani gumbo ndo ringomunetsa but ave nani. And then tichindiramberi regai ndimbotenda vanhu vese vabata pana bhuti wedu vane cancer futi vari kutukuitira GoFund vai. Anmona vatukuitira GoFund vai. Ndoda kutenda guys at least kuna madha chikafu vari kafandi vanombochova. Antika musoro pamwe takaisa yese kutenga chikafu chavo tivape. Antika and also let's continue to push the GoFund kuti chikurumidze. Antika ivo vari kumwa mushonga asi tikaiti mbonzwa kuti vari kumwa mushonga dumbu ravo riri sei. Because kuri vasivanda vaya guys ka baba vaiti vakumboitira chimwe chinhu guys because vari kuponesa vanhu pano munoziva. Vari kuponesa vanhu baba vaya. Tifa kumboitira chimwe chinhu guys semadhiaris tikangoita dola reduka timbovaitira chimwe chinhu ka zvinoita kunakidza so guys because haya katimbozanja dzeri bani. Hello. Hello. Hello, masquera say.
Ndaswera maswera sei ndiri palive zvangu ndatitega timbocheka kuti murwere ari sei. Hello muri kundinzwa? Ndati handisi kunomuka chimwatima zvanova ndimwa green tea ndishama zvese izvozvo. Ndatitega timbocheka kuti murwere ari sei. Aiwa vari nani ndatozomboti maybe kumaleti ndichitoti ndida kuti vachitoti ndida kutaura nani ndida kuzotumira nhasi sineri ndichivatenda ndakati aiwa muzovatumira mangwani. Vari sei havo ngatitaure hedu vari sei vari kunzwa sei varipi? Aiwa vari nani simba chete ndo richiri kunetsa mumajoints kufamba kwacho pachichiri nenyaya. Asi ivo pachavo simba aiwa vari nani nemishonga uya pari kutooneka change nemishonga wasivanda uya. Okay, alright. Aiwa pane improvement yekunyatsoona kuti zvavanga vari kudhara zvisiri zvavariko zvinezvi. Handiti vari kutooneka kuti kana pafesi vachinja vari kutooneka kuti munhu akutosimba. Muchaona pavachakutumirai vhidhiyo vachitaura. Mwari akanaka. Aiwa tii vanovhanisira tii nemukaka woisa switi ndidini? Vanovhanisira tii uza handisi kuda. Aiwa tinowa kutenda tinowa kufara chikafu mari utenga. Aiwa handisati pane yandatumirwa izvozvi naShumbless manherana. Saka moenda kotenga kachanotenga ndaichitaimira maspecials akungotenga zvinodhura kunyatsoita pane maspecials mbandaida kuendera. Alright. Aiwa kana muri Saturday saka ndo zvingoti ndada kungonzwa zvedu kuti baba vari sei tiri kufara because even get uya musikana uya kana mamuri palife there's a big change chai. Kudhara ndakatoona change paakatanga kumwa pepe achinzi zvaachinja. Saka iwa hatino kana zvakadaro saka tinofara tarisai imba baba vedu murwere. Aiwa vari right vanga vachitoti handida kutenda mamwoyo hanzvadzi yangu goziwo imwoyo. Aiwa pakanaka. Saka tinotenda hedu vanhu vanga dangonzwa feedback vanga vabvunza. Muzovatumira mangwani. Aiwa vanhu vanga vachingobvunza zvavo kuti vari sei hanzvadzi yedu ndikati regai tivafonere tivabvunze. Thank you my sister chimbotarisai murwere. Mukuita basa zisingaiteyo. Chitarisai murwere. Chitai tarisai murwere. Right. Saka ava ndiwa ndimukona kuti varwere vedu vese vekenza pane change. Handimuri kuzvionera vese varwere vedu vekenza. Saka iwewe kana uri mucomment section umu uri wepano kwai varambira amachati kunapata vambachini disturba zvekaisi vanoda ndita tii vanobva vandisira shuga voisa handisi kuida tea. I don't want tea. Hanzi rafita isho masisimela musi sweet. Yes, I am not sweet Kimsi. I am not. Ndo zvakatondidira izvozvo zvokuti I am not sweet. Ndo zvinoita kuti ndichembere naye izvozvo zvokuti I am not sweet izvozvo. Ndo zvakatoita kuti ndichemberere pano because ndikaita sweet anondijerera. So I have to be rough, you know? You see what I'm saying? Yeah. So guys, ndo zvatiri kutenda izvozvo zvanimaona kuti at least vari kurikafa vanhu. Anditika vari kurikafa vanhu, right? Chigai tibude munyaya iyi. Regai tipinde munyaya. Ndoda kutaura guys, idzi nyaya idzi ndandiri kubasa nti kune vamwe vanhu. Anziko gumbo. Yesi Petisha namba dzavasana unozoya kuserichera ndokupa. Ini guys muri kuda zve justice yafadha vedu uyai mupikigwe tea. We are actually in this sitting. You need to enemy of progress. You want me to get fat? Enemy of progress. I don't want it. This why right. So guys, what is mirandi vadani vandibikire kuti mufare. Mirandi vadani vandibikire kuti mufare. Vatuve
vadhuve vadhuve dhuve dhuve vadhuve avachatotiwi mavaru dhuve Baba Shakira. Baba Shakira. Guys, I was going to push you out. If you follow me, I'm use the follow me there. Get my phone there. Why you pick a tea? Kuti moyo you chain. Why you make a green tea? Yo. Doobs. Can't do a phone there. Why you make a tea? Nay. So I'm gonna manage that tea at this Sirikunda. Guys, this why. Could you manage the tea at this Sirikunda? What do I? Hello? You know, don't come back to me. I'm going to take a green tea. We need to take green tea. All right, chap. Hey, take a move out. Ha! In guys, till I get you. Quite my daddy, yes, sweetie. In guys, so I don't know what that's sweet. In the one with a sweetie. In Miss guys, even here, guarantee that sweetie. Don't get the chingo chungurudzwa. The chingo itwa yose the chingonzi. Sweetie. Ah, guys. What you the guy who became ndimwe mufare. Why say please? If you guys want to do the tower, if you go and make a tea. Right, guys, and if nyaya varikuya kuzobika tea uya kuzobika tea vana kufara panapa kwanzi marambire tea oyo ngavauye vabike tea saka ndatega ndivadani vaite green tea yacho kwaino kuti ngati manguvaudza kuti ngavabvise sweet naye saka vari kupopota saka ndatega ndivadani vauye vadi riti green tea iri pakona saka munokuisa mvura chete inopisa no sweetener, no tea, sugar, no what more. Mongo kana icho chomvura inopisa topera. Hapana problem, ndiko kudzisai kuti mubike baba. Yes, I problem. Hapana. Kapu, ngati kapu ndidi kapu mpeno kuti haina kiti yacho. Chongori chikapu sinana, chiti sinana basarisi. Right, saka guys, chega ichite panyaya zve mini makura mamuri kuda zve tea ndoda zve tea guys. Guys, aiwa kana. Guys, imi. Kana imi miswa imi. Kana guys, so. Right. Saka guys hati ndei kunyaya andika yatikuda kuti tite. Yatikuda kuti tite andika nasi. Toda kumbotora nenyaya ya Bybit. Guys, nyaya Bybit, toda nyaya Bybit guys. Ini ndakaona nyaya ine zuro manero. Andasinga ndakaona posti kwa Luisa. Nukuti ma updates machinja ndongomana kwa Luisa. Saka ndakadongorera kwa Luisa ndobva ndaona post yakanzi Bybit kudi saka ndakashaya kuti nyaya iko anomuona kwa aita sei gozi kune munhu aiti hey muri kubvunzira maudiri iwe sha iwe unochitwa dzinda zobvunza ini ndogona kuona anoto analyze nasi after nyaya yatoitika nezuro zvana ndichikudzai ndakubvunza zvema sweetener haiso sweetener unongokanda tea bag chete no sweetener yes no sweetener andimaona saka ndikaona chini ndikaona ini ndova kupretend like him just because muripo imi let me be me. Thank you Marty.
ndobva ndateerera paya ndaona ndauya pano ndanyora post ndafunza chii chikuitika ndabva ndabata fast ma-updates mucomment section kuti munhu atogwa munhu adini. Saka live ndakazongoona kadimbuke live kwapamela part 1 ndiyo ndakazongoona part 2 ndakaiona iripo bada ndakuzoiona ndakangoona part 1 anomaona. Saka Bhybhiti achinzi atogwa nemurume hanzi Ines Wahani here tanaka ningikiria isi tungumangada no ndasingatozii kwa Ines Wahani ndisho zviche. Thank you baby boy. Thank you baby boy. Hani iripo msara boy. Mushbad. Thank you baby boy. Ndipa msara. Right. Bata boy bata ini. Ambriwa komana rime vanombukura mungori wochikomana wozvochichi. Right. Saka guys ndobva ndaona vanhu vachipopota vamwe vakati Bhybhiti wavhura hombe vamwe vakati Bhybhiti wadini watogwa nemurume asina ime guys ndoda kuvhunzai kuside uko panext forever ndasingatomboziviso rako nenguva ichishata ndichingoma yezvo yainoiswa hani ndichingoshatigwa nayo ndichingoti zvitii zveyainoiswa hayo hani kanditutire thank you very much. At least maybe because I know when I'm guys tunachimwikichi ndaindongomwa zvinhu zvokushingirira ndingagodi kuti ndichajaira anoza kuti unozongojaira guys unozongojaira. So bouncing baby boy naye ako Kim C bouncing baby boy dakuramba kunzi boy kuda kunzi man iye ari boy Ivo kuti muri mombe muri elephant moda kunzi Ivo. We stay in UK and we do what the people in UK does. Yeah. Takapa nyuani iti Ivo. Iwe. Unomgozi na murume. Ini. Ndomukasina mkazi ndine mumwe murume. Right. Ndomukandine mumwe murume mbozi inda kuda uinde wono dadisori nda nomwe murume eri mangwani. Alright. Muno sura mapinda mwe baba ne background muno mutikatogara muno. Ngata take off. Vakadzi vari papo isa masivi ndaramba mkazi. Masivi. Email address waisi masivi. Ndombo vaitisa maskiti guys. Zviri kweli. Ndombo vaitisa maskiti kani bobu. Davandisumudza vandite kundisumudza vakapfeka dress ya. Zvinoita. Handivani vasingaoni kufesi ndokwira padenga apa vakapfeka dress. Ifake here Hitler. Is this fake? Tinachi. Kwai ndikumukandisira murume kuseni ndikati ndotompinza chimwe munhu nebhegi rake munhu akapinda nebhegi rake mangwana makuseni munhu pana katoona paane umwe munhu pana. Ai saka guys ngatinde kunyaya yandikikiri ngatinde kunyaya ya haisi shuga iyi hani hanzi ndiri pano baby. Chiwai guys ndobva ndaona Bhybhiti kwaya wainda watogwa nemurume wake wadai. Ini ndine mubvunzo guys. Ndoda kubvunza guys. Hanzi organic kwechi kwechi. Guys makutoti confuse awini. Kwechi. Haisi organic. Guys. Zvinotichagoziva yacho munoti ndichingoma guys ndaisa zvimbijana zvishoma se. Tell me guys. Zvangoma zvo. Hapa ndakabva kuSouth Africa guys ndakazvitengera mazikofi angu munongo waimi ndakanyatsoti rikofi inofanira rikofi zigaba rangu rerikofi rino mai mwana sandi zvinonzi asi kungoya ndizvindongozvitarisa. Why it's fake? I know it's fake. Saka meno. Amen. Right. Kwanzi is organic fake yakanzirani. Yakanzirani kupi? Yakanzirani kupi yoni? Yakanzihani kwete rani. Right. Saka guys chande kunyaya ya Bhybhiti. Imi makuda uzvimweni. Tinyaya ya Bhybhiti kuya. Saka hanzi yakanzi 100%. Ndati mukati tichenditaura nyaya iyoyi. Inombonyogwa shuwa.
Ndaiva kunyongwa. Right. Coffee andifunga kuti iraiti. Iraiti recoffee. Kuti inonzi ine caffeine inozodidi. Inizvo zviro ndikuona zvinoondesa nezvipi singaoneki. Ndikutongorila yaone neno. Saka guys ndobva tapinda munyaya yenhingikiri. Ndobva tapinda munyaya yadByBit yaya guys. Ndoda kubvunza imvunzo. Guys ByBit makaenda kunomutsvaga. Imi maZimbabwe makagadzirwa size inokwana. Makagadzirirwa size inokwana. Upinde futi ByBit uwapame maZimbabwenzi. Chokwadi guys mungati muri kuona vanozvigwira vane chikoro. Vanongozvigwirawo zvavoko. Makutomanya kunomutsvaga kumusha kwake kuti kwanza uya kunotaka kuona uchigwa ukarega kudzosera ukasidzosera papa ukarova munhu saka chiya kuno kwisusu tikuitire zvinhu guys. Are you okay? Ini papa ndakazviona kuti pane era pandakati ndikataura kunonzi enemy of progress vatanga saka ndakuyedza kutaura chaiko guys chaizvo animona chaizvo ndakutaura chaizvo zvinhu zvemachokwadi. Vana vanogwa everyday kuzvikoro guys. Taitoda mudashorana ndibva kuchikoro isu. Tinoziva kuti tikatangana kuchikoro ndaikumirira pagedhi. Kana kuti ndaimirigowo pagedhi. Hanimona akaziva kuti ndadenda bhuru ndendakadira akanimirira pagedhi. Kana kuti ndendakakumirira pagedhi. Handi tichienda kumba uku todashorana murodhi. Handika kana awina arohwa. Vanhu mukasimuka vanhu mukamhanya mukaenda kunotsvaga mwana wevari kumusha kwavo kwangari. Mwana yanga asatomboziva nefoni anga asingatombozivi. Andimaona kana kuti kune Facebook kana kuti chi ndimi makaenda kunomutsvaga. Andika mukauya naye mukati tida kukuvhurira page. Andika takakuona ukazodai mwana waye akatiwera ndiani angaramba na guys. Ndiani angarambe kutoda kusimudzira iye achibva kuMount Jariweni uko kuchiwe shoko. Asingadi kusimudzirwa ndiani. Hapana, no one bothered to investigate kuti mwana uyu handi vanhu vakangotora the word ramai vacho kuti mwana hana murume mwana uyu hana mwana handimaona. And then pakaita maghost handika akanyora kuti munhu uyu hama yanga nechi akatukirigwa futi anga si ghost anga ari munhu akatukirigwa anyway as usual mazimba munotukirira pane chokwadi. Chinoshamisa kana chokwadi chezobuda pachena hakuna nanogona kunosvikoti takatuka munhu yoya sorry munhu munenge bamutukira mahara. Animona makatukira munhu mahara. Saka inini ndoti handisi kuita problem nokuti kubatsirwa tichi handika ndingoti ndakamime animona ndakamime akakutaba ichekuseri kurowa 419 nemunhu akabuda pachiwe shapo panhingikirapo. Tiri kutaura pano tiri kuchema tikukumbira mari yeGoFundMe yebaba vane dumbu razvimba vane kenza iri blood. Tikukumbira mari kuti Getu ainde anobviswa chibereko. Handika people were ignoring. Uncle Hussein vari kukwama Uncle Hussein vachikwama tisa vari kunhikiri kupeji kwa anyway ndina vachirenje mvura yakuda kunaya anyway vari kunayiwa zvinhu zviri panze zvinhu zvaparara anyway ndachikumbira mise $1 vadzokere mumba mavo haisi nyore kusiswa imba yako kavaka imba yakanaka kaya wongodzisibuda mumba memiya at least mundazobvuma ndoenda kutengesera ground nomana ndipe 25k anyway ndachikumbira kuti simbo contribute vanhu vari kublutika handika vachiti tikumhanyira kuti tinobatsira ByBit ndiyo vari kumhanyira. Ndina kutangana Mairais vaya mukadzi yayo she's not a bad woman, she's a good woman because her heart was in the right place. I think mukadzi yayo what a gay guys Mairais what a gay Mairais what a gay she's a good woman, she's a good child Mairais and mon what a gay guys Mairais what a gay Mairai timbotaura Mairai varipo ndira kumbovaonesa ndakaona potential yavanayo Mairai tiri kuvanidza kucharity side uku kucharity side tiri kuvanidza vategei guys. Tegai Mairais Mairas tegai Mairas vauye pano Mairas uya munin'ina wangu uya mwanangu pano uya uyai Mairas mwanangu uyai tionesari Mairas. She's a good child because at least akafungira umwe munhu handika as much as and she's a good hustler
she's a content creator. Akaona mukana wokudza page, akaona zveshuwa mukana wokudza page, akati nganotora munhu. Andika ende page yake akakudza zveshuwa. Anoona akazikamwa zveshuwa. So she's also a good woman. She's a hustler. Akahustla zvikaita. Anoona akahustla zvikaita, akaona mukana kuti hoyo mukana page rangu, akati boom, nokuti anotekesa anomarket. Saka zvinoda vanhu. So sando kwamuri Mairasi. Sando kwamuri, because you saw an opportunity and you jumped. Ndozvinoita content creator. Andi muri kudzwa. Nevanga vaya pana panoda kuti ndivaudze Mairasi. Ndozvinoita content creator izvozvo. Anditi ukaona mukana vatopinda mu200 anditwazviona. Vatopinda mu200k vakagona, vakaona mukana vakajambira. Andiona ndozvinoita good content creator. You see an opportunity, you grab it. So what mazoti kudi makainda mazoti kudi asi vakaita live ka. Antika nanga ndazoti live ngenda azoona chachi muya yapera. Asi vakaita live ka. Obviously kwakuina nakona ila kuti chicha itika chinwani. By bit akavura page. Avurwa page akatokura kudarika Mairasi. Akauya to overtake Mairasi vacho. Mukatsa mapost ake Kevin Maskisa ikanda anga kutosimka zvaita vananyata mwana. Bozi akatotasa page yake nezuro iroro. Animaona. Anga kutosimuka zvokutodaro zvokutoenda. Mairasi is a good woman. Vakaona mukana vakajambira. Chero ndenda kuona mukana ndaye ujambira. 1. Ipapo patinga wapi mosha. 2. Her heart was in a good place. Andika kuti alright, munhu uyu video iyatenderera. Andika rega nditore mukana ipapa ndiunze uyu munhu auye. Munhu yakauya tomubatsira kubva ipapo. Her heart was in the right place. And unfortunately Mairasi, next time ngoshe mwanangu une potential. Kuvanhu vanogwarawo kumwana kuna vanhu vari kutambura mwana kuti join nekuside charities. Une influence, you are an influencer sure. Zvokuti ukatomira apa chakatweka kwaita mwana ukwarira izvi pane mwana ndagurwa gumboya mara ina kwana. Ukamira papeje wakati wedu kwaita mwana kunoku my companies aya wakaisa vana by bit they will chip in. They will chip in mwanangu. Saka ndachida kuti umbogara pasi. I'm not saying kuti vaonenge vaona kana ubatsire, but iwo uri pa ground ukwarare manje. Wona kuti izvo wagaina 50k wapinda pa 200 paita munhu next time mwana yari kutendera ari kutsvaga mari kunogurwa gumbo razvibe. Imagine ukaenda pa ground ukaita live uri papo kuti ndauya nemumwe nasi woita live uri papo, you are going to gain 100 more. And kune vanhu chaivo vari kuda help, real help guys. Kune vanhu vari kuda real help kunze uko. Ndosaka ndichiti yangu vanhu makakaura, even nemakambani makakaura nemakambani. Hatikuonei muchipinda pari kudiwa mari dzemaGoFundMe. Hatikuonei muchipinda pari kumirana angu sendi nana stand master uko. Handi maflex vanzari ku stand flex mameno. Iye kwani vachimira kwa chibatsira vana. Hatikuonei nemakambani. Asi munomhanya kuenda kumunda nekunotora munhu ane pamurumo wake ane munoziva guys, munhu ane makumbo 2 nemaoko 2, munhu ari able bodied, mwana mudiki ari kutova takaita mira. Mukaenda kunomuti uya kuno mbuya vaya mai vaya vakangwarisa, mai vaya vakaona mukana, mai vaya vakati mwanangu kwaita opportunity, haunotauri kuti une murume, haunotauri kuti une mwana, unotaura kuti unoda kudzokera kuchikoro. Hanimona akauya akanyararawo zvelife angaudzwa imi mai dzitwadzaifa kutaura mai vake vamudza tusatauri. Antika otengesa mai okanda mai pasi papers, okanda mai pasi papers, mai vake vamudza tusataure kuti tidle. Antika mai vaya ndo rinonzi Groove geva ndo muna toronga kana mune vanhu vamuroda kuto blame mai vaya ndo vakaudza mwana. Handi kuti izvo hazvitaurwi, tikuda kudla ndoda kubatsigwa. Saka unoti handamwana handamurume, mwana akauya kane version iyoyo. Saka mutaizo kanda ndake pasebhazere kuti angakataura kuti mamene zvakanga ngokudzisana sakwasi kuti achinje. Hani mazvona ndizvozvo zvinongoitika nditi mai vake vakataura akasakwasi kuti achinje. Hanimona mai vakauya nemwana vari muzasi memwana vachitsigira mwana vachiti ndipo vaiti kunobuda mari svinu yakakura zvokuti vakasvika maHarare vakagara kumba kwaMairasi. Mairasi achivabikira achivaitira zvese vakagara kumba kwaMairasi. Antika vachiita mwana akanzi todi tikaona atokedzwa achinjwa, tikaona achinjwa akutochinjwa life yake. Makambani atopindira fast esenge vefensi vaya makameme vefensi vaya makameme vaikuisa fensi makameme makadliwa for free. Nokuti mai manya kunetsa fensi makadi kuinda kunetsa fensi ko makadi kutsvaga kune mwana uya ari pabuchi ari kuda kuvakigwa imba uya makadi kunetsa fensi ko makadi kunetsa fensi ikoko
kune mwana uyu ari pauchi ari kuvakirwa izvo zvinaningikiri ari kunzi navamarambire vanhu ngavaunganidze mitiro isusu tadeba chetewo anonzi ani mwana wajudha jordan judha here kana jordan amen makadi kunisa fensi kukuda kuvakwa makanisa fensi makandioka vamwe vakatenga mbeu vamwe vakatenga magambutsu muchitengera munhu demakatotengera henyu vanhu vari kutambura vari kuda mari yembeu nemari yemagambutsu demakatengera hupfumwe munhu asina mwari rabei vachikuropafadzai zvisingatoiti izvozvi mai vai vakazvitakurira ubvo vakasiya vatsindira mwana wavo ende guys game iraitorwa mumba mamairasimomo ndomaona kuti mai vaya vatori neutsinye mai vaya mumba marasimomo mamairasimomo ndo makasiya vatsindira mwana wavo kuti chero zvikadini usatombotaure anything, don't say anything. Unongoramba wakatsika statement yekuti hauna murume hauna mwana. Mumba mamairasimomo ari kupuwa sadza mazimba miswai. Guys, what I feel for my rasiyaya mumba mamairasimomo vari kubikirwa sadza mutoro asingavaziva vatora kuvakutora nemota yake kuya navo vari kubikirwa ndo vari kuronga udhirihora nemwana wavo kuti chero zvikaikudii urambe wakadzvanya nestatement yekuti hauna kana murume hauna kana mwana. Mairasimomo mukamba kuseni mamukasei mama muri kuda kumwa tine chingwa chine mazai kana kuti muri kuda bhekoni kana muda kumwa tine nyama ndiura yehuku achabikira vachimupe. Munoona zvinoita mazimba guys kuti anokurongera dhirihora mumba mako. Mai ava vana kuza mota vasiti kuba namba mai veve yadzadzi yavheko iyadzadzi yavheko chaivo chaivo vaitoziva kuti vari kuba vaitoziva kuti vari kutoba zvavaitoita zvazvi vakatakura chisaga chavo animona vakatakura chisaga chavo vakatakura magambutsi avo kuda vakatopuwa nemari yebhasi vakadzokera andimaona mairasi vakasara mairasi havana dzungu louisa vaitoboosta peji ravo. She saw an opportunity and she grabbed it. Ndo zvinoita a very good content creator zvakaita izvozvi very good content zvavanoita vakaona mukana vakaumhanyira because makatenderedza vana vavaka iri fight chete ivo vakatanga navatsvaga vanhu mukanosara ende mwana waende asipatogwa nemurume mairasi wangu achindafa. She was going places. She was going places. Deyanga sina kutobva. Right. Vagara mwana atopretenda achita chisikana wena. Achipretenda chisikana. Achipiwa mari nemakambani. Kwa yakambopiwa 200 here kudanga kunopiwa imwe 400. Amen. Vachipretenda kuti ndirimusikana ndikudi pamwe baba vaya vakaona wigi yakanga yaiswa mwana anakanaka ateka nezvimabonifo mazvibonifero vakati mukadzi woinda. Vakati speed vakamanya kuda kuzotora mukadzi wavo. Ndawangu ndakawa wangu voice ndariwa nhasi voice note ramai vashanzi ndandisina nditomuzivi murume yaya handina kana kutombovhera ndakawana kana mari yacho kana kudini pavakati kune mwana kune murume uya kuno kwaita vanhu vari kutsvaga vaimutorepi kana wanga usingazivi vaimutora kupi mwana aida kutoga pamucha mamai vake akafonegwa namai vake kunzi uya kuno anzi ari kwabamunini muri kuona kuti mai ava vanoziva zvavaita ritori gefa vakatonyepa kuti ari kwababa munini havana kuti ari kuboyfriend vakati ari kwababa munini vakafunda kuti iwe kwaita mukanda kuno kuuya vakati kuna baba munini vavo so-called baba munini tokumbirawo mwana mboya kuno kupane zviri kuitika mukurume uyu ndiye akatoperekedzera akaperekedzera mukadzi achinda kunosiya kwamai mairasi achisvikawo nemota achisvikawo icho mairasi chauya mairasi uya pano mairasi uya pano you are a good child mairasi uya pano ndanibokuedza ndoda kunyatsokuudza ndakakutarisa mwanangu nokuti you have a good heart. Your heart was in a good and ndofanira ask like that say so an opportunity and you took it. That's what a good content creator does. Mai vaya vakati mwanangu uyu sambotaure murume akaperekedzera akanosvika kunhikiri akanovasiya akati ndauya pano ndikati mwana uyu kwai abva kwaba munini vatora mwana vafira mubhasi kweve kusada kusara mai kwai kuri kudiwa mwana ivo vapindawo mota yamairasi navo handimaona vachitevera mairasi kuya kunoku kwavaibikirwa zvinonaka magonanziko kuku anomwana vachironga nemwana wavo kuti but mai raisi unofanira kutenda mwari kuti zvaitika pari padhuze mwana uyu aida ari padhuze type yemwana uya natype yemai vaendaona yaya izvi zvavari kuramba zviri pachena zvokuti vari kuti mwana akati kwababa munini zvakakuudza zvazviya asi mwana vakakumbira kumurume kuti tokumbira kuti auyi mwana yagona kusiya kubira akarova pasi yo vaigona kusiya chibva zvihombe akarova pasi so unofa kutotenda mwari kuti mwari wakuitira chi wakuitira zvikuru right
zvadaro murume atevera uya ati akati mukadzi wangu pamwaonyengwa handika ndobvatora muti mukadzi wake akati mukadzi akati kuna Mairasi ndakutora mukadzi wangu ndakuenda ndakaona painterviewa naMairasi achinzi saka imimi mutora mukadzi kwai vane umwe mukadzi kumba muri kutora mukadzi uyu mukadzi wenyu mukadzi wangu ndakatobvisa mari kudi titorana vachibatsana paya handika mukadzi mwana uyu akaenda pabarika handiti pandisina kuti farei napo Mairasi ine hangu ndakazvimirira ndepekuti mibvunzo yamamovhunzawo murume uya yanga yapesenawo iya mibvunzo yanga yapesenawo kozi murume angotera mukadzi wake zvemibvunzo yaende kuzoti iwe bhaibhiti unodzokera kumurume uyo hausona kuti murume ane mukadzi wake makatomutora kumurume wake so you were not even supposed to ask her that ima matoziva ka hanimaona mamatoziva makatomutora kumurume wake munhu uyu achiuya maitoziva kuti munhu mamutora kumurume wake handi saka agara angatori kokubarika ikoko saka zvozoti haudzokeri kuzodini mwana yacho is now 19 ane 19 handi mai ava vaitotengerwa zvinonaka nemurume uya zvinono vachimwa chingwa vachitengwa fulawa vachibika chimoto vachimwa tea vari kumba kwavo vachidini ndaende kued Mairasi she's trying to be edit anona vachimwa tea vachidini kumba kwavo ikokoko kana mwana yanga asiri happy marriage make why akapa murume address murume akasvika sei kumba kwaMairasi akasvika sei kumba kwaMairasi paakatorwa nezuro ndomukana wanga uri mukana wake pamberi pevanhu Mairasi pevaitaura kuti saka wakuenda ndopaitaura kuti tina ndinokwaniti kuenda sha ini ndikusara kuno I'm not going ndopainunugwa ipo paya because Zimbabwe yese yakateerera ndipo paipa kusara murume afana paizombomanikiza pamberi pekamera pakazara vanhu hanimaona apana ndikutaura analysis dzangu guys dzangu inini apana paizombomanikiza pakazara vanhu murume yakuti hazviende aiwa falasi Mairasi vakadzingwana ari kwababa mnini yes that's true wangu asikasitongana abva kumurume asi pefamba kwenguva Mairasi vakazozvibata vakanyarara vakazozvibata Mairasi nyaya rese Mairasi vangu vakuiziva but vakanyarara saka vaitozviziva kuti vakanyeperwa chinyu kuti ndakanyeperwa handimaona chinyu kuti ndakanyeperwa nezuro murume vakangoti denganyangotaura kuti Mairasi kana ipapo sepe handisi kuenda zvaitotipa signal kuti mwana uyu pane something chiri kuitika sei ari kurambira murume kuti handii patinombira kuseri kwaMairasi kuti I'm not going vaimbomutora chisimba but akakabatirira kudai murume achibata kudai achibatirira kudai akandonongedza ega chibhegi chake kuda kuti aida kuti aende kumurume wake saka murume wake ka aienda kumurume wake andivazvona saka zvokuti tizobvunza inonzi chi Mairasi chiko chikuitika nefoni yako minoti chikuitika nefoni yako ikuramba kuita minoti what's going on akanditrai futi andimuona oraiti handazitaurai ndichimirira Mairasi ndachida kuti ndingotaurawo one point panyaya yabhaibhiti apa ndiona hangu paine problem yakanyanya kuita Mairasi too much kana kuti yakaita aiwa ndisi kuti hangu munhu uri kublame ndinoda kutaurawo inini maanalyziri andakaita nyaya yawo ndinoda kutaura pakaita wrong bhaibhiti nepakaita wrong Mairasi bhaibhiti Mairasi foneni kuramba kuenda imbobva palive mongobva palive kudai so kutobva papeji modzoka futi moya morequesta because iri kuramba kuenda mboita isa izvozvo right Louisa kuti ibva udzoke Louisa buda udzoke ibva udzoke Louisa ibva udzoke mese newe futi angachirequesta pamese ibvai mudzoke raitaurai hanzvanzi naichedza kutaura kuti bhaibhiti pekutanga chakaita kuti aite mbiri ndezvaakaita kudhara then vanhu kubva vatanga kumutsvaga handiti right vamutsvaga kudaro pakaita mawellwishers evanhu vakawandisa vanhu vakadonata zvinhu zvakasiyana-siyana maschool fees chichi everything mamvura dzekuchera zvibhorani mafenzi saka zvavaifanira kungoita ndezvekuti vanhu vaifanira kunge vagaidha chete but achifamba ega kana kuti nemurume wake kana kuti kutsvaga manager vouya kana muHarare muyame vorelocata vogara muHarare then macompanies ese anenge aine chance yekusvika ipapo vachivabatsira kusvika vazoti vakudzokera kana kuti vakugara muHarare imomo so kune umwe munhu let's say inini ndine 1000 yandoda kupa bhaibhiti but just because panenge papinda kana kuti Mairasi vandakavenga ndinobva ndaisa 1000 yangu yapai muhomwe handichabudisi
saka kuintervina kwakazoita ana Mairasi vakambva vatiwanzwa mbiri yemunhu ivo vakambva vamhanya kwakunomutora vakambva vaisa muhomwe mawo vamuisa muhomwe mawo vakambva vatanga kusenza naye saka kusenza kwakaita ivo zvakavabhenefitawo kwavari because mukatarisa maposta Mairasi anga ine ma50 likes 60 likes but vakambva vabooster and mafollowing yakasvika ku200,000 animazvona saka ndinozovabhlema ndepekuti pavakazobaya live vaakubhlema murume uyu ndepekuti vanga vakuti iwewe wakatishandisa nezvese zvana ndichikuitira chichi wati of which ivo ndo vakaenda kunomutsvaga iye haana kuvatsvaga saka hapana kana chavakabatsira mwana uyu ivo ndo vakatobatsirwa nekusimudzwa mabrand because mese maadvertiser mese muyamwe dai vakaenda vegaka ivo vachinotsvaga mabasa ekuti vaadvertise ivo vaisa mawana saka zita raiwana maadverts nderekuti Bybit nanhasi izvozvo vari kungoramba vachirira naye chero even adzokera kumba kwake kumurume wake saka maida kuti arambe murume here ende chokwadi chaifanira kutaura ndechekuti chii nekuti hakuna munhu anotaura chokwadi chakasviba chekumashure nekuti anotya no plus kana ndichoita maskiti hamuna kuita contract nende kuti murume ndikuudze zvepersonal life yangu tikuita maskiti yes and again kufanana nemitete muchinda kunoroorwa nemurume wenyu nini hapana pamakambomuudza kuti ndakazodanana neboyfriend yakati ndikazomborarana form 1 ndikazorara neumwe form 3 why nanhasi haazvizivi murume wenyu just because muri kuchengetedza future yenyu saka imimi apa nyika inoti yanzi akatinyepera maida kuzodini budai mudzoke and vanhu vangachekta navo the other thing vanhu vangachekta navo vakomana tichi-exclude Clyde Rise uyo Ado musingle wozoti outbounds taakumboenda kuZambia vanenge vachinoita sei nemaskiti uyu musingle of course chese chine chavanozoda kuita kana pana Bybit haazorambi because anenge achiti ndakasimudzirwa kubva kureserva nemunhu iyeye saka it's an advantage inenge yakuzotorwa pamunhu iyeye saka ndiblame munhu iyeye nekuti akakoshesa love yake nemba yake nerudo rwake handitombomublame chitongoripo ndechekuti vanhu kana vachingoda kushanda naBybit nezvaakaita nezvakaita kuti atrend vanongoshanda naye chero aine murume chero ari panumber 6 vanotongotaura nemurume wacho womutendera kuti aiwa alright ngatikontinye wovhura rawo page chero akavhura page mangwana rinongokura futi iwe wongorisiya rinongokura futi because chavari kuda ndiBybit havasi kuda chii havasi kuda vanhu vari around unoona pari tricky ndepapi manje inini apapa I do agree with you hanzvadzi nezvimwe zvinhu zvawataura zvekudaro but patiri kudisagree tino kuti Mairasi is married and Mairasi vane murume wavo Mairasi vane murume wavo uyu murume uyu ndamunzwa achitaura kuti anzi inini kana mukadzi achishanda ndoda kunge ndiripo and that means zvese zvinenge zvichiitika ipapo murume anofanira aripo saka iye murume uyu achitsvagi mari akuita basa kusirashidzira mukadzi achiita maskiti here let's be honest ipapo panofambiswa sei muri kuona mukatarisa pane project yakaitwa nana makadzi nana Holiten vachiimba vese ikazobhanwa iyaya vakazopinza Michael Max anonzani umwe uyo mukomana umwe akazoimba uyo inyaya yekuti Holiten akataura kuti inini paproject iyo ndinoenda nemukadzi wangu animazvona pane zvaaiitira saka vakambva vatonetsana contract ikabva yatokansiliwa vakatsvaga umwe muindi wobva vamupfekera ipapo same as ipapapo uyu akatozviona kuti mukadzi wake one kuChristianity chitendero chake chakutobhanwa nekuti vekuglow chichi wati vakumupfekedza mawivhi then tumadresi twered twanga kutengerwa chichi wati iye haazvifarire mukuona kuti vakadzi vake vanopfeka hembe dzewhite every time nenyaya dzekuchechi hanzvadzi papo ndoda kubatsai muro remember kuti atiri kudresi wamukutaura itotwo antika nemawigi wayo it's because they didn't know kuti Bybit ane murume hanoona and also they didn't know kuti Bybit uyu mupostori yes ipapo handisaidiro hangu Bybit ipapo pakuti dai paanga kuzotengerwa kuti hembe nechichi nekupfekedzwa mawigi akati murume wangu haazvitendera akachizobuda pachena kuti aiwa ndandichida kunyatsoona kuti ndiri kunyatsotsvagirwei nekuti ndiri murima saka apa mazondibhaizawo saka ndikude pachena hayo ndine murume wangu let me call murume wangu anditenderewo kuti ndirambe ndichishanda nemi vomboita off the camera momboita meeting nemurume wacho because message yekuti murume wacho ari kupopota yakatombouya neumwe munhu akashaudwa achinzi ari kunyepera chichi achinzi enemy of progress wati saka chingoripo ndechekuti vanhu vakanga vachinyanyofarira Bybit vachifungira kuti isingle and vamwe vanhu vanga vakungoswedera kudhuze naye vachiti musingle saka vakunyanya kurwadziwa ndosaka vakutanisha zita rake but to the side yaMairasi
ini handisi kuvablame as such munhu nekuti chero neni ndakaona mukana iwoyo ndaenda kuitira kuti inini peji rangu riite sei rikurewo ndizikanwa. But pavakazobvaiza ndepekuti pavakadzvanya live vakatoratidza emotion zvokuti nematauriro avaitoita avaitorwadziwa ende vaiedza kutaura kuti mubvunzo wandiri kubvunza uyu ndoda kuti upindure uchiti murume handichadi. Deep down vairwadziwa kuti vada kutoti asiya murume atore chance yeopportunity yecontent creation of which zvinenge zviri wrong hazvo kutirambisa munhu nemunhu aanoda naye. Ipapo, yes, I 100% agree with you. Ipapo, because ndakanzwa handina kunzwa zvese but paripo pananichidza pangu achibvunza murume kuti iwe bhai kurida kuenda kune murume urikuenda kune murume upi pane mukadzi umwe pane murume umwe munhu pakazi the arrangement yavo that was made before we don't know. For her to zvikadzi murume wedu murume wake murume wake munhu uyu. Ende oraiti chero uyo Precious akataura chokwadi kuti ane murume waiyanga achimusideline vachinyanya kupusha munhu anga ari single. Nhasi ezvinezvi waona kuti uyo single riya raenda wauda uchisapota uyo ane murume uya. First time mukoma mutarisi vakatukirwa nyaya yekunzi vari kuti madi kusapota vese. Neni ndiri kuona kuti peer pressure tichikura isusu tinoziva kuti tiri kuchikoro peer pressure ndio inoita kuti vanhu varwe because chinhu chinonzi kuumba zamu ramairari hariumbwi nevanhu vari kurwa vacho vanogona wani wacho achitotya wani achida zvokurwa but chinozoita kuti vazorwe manje real fight munhu wese ari kuchikoro inyaya yekuti peer pressure yemashamwari vanobva vanoumba mazamu vomva vati uya asiri kutya uya vomva vanzoputsa zamu saka uya akazoputsirwa zamu ramai wake fight yakuita sei yakutanga. Saka sezvo vanhu vakazonotify later kuti this thing happened in 2022 and vanhu vangofarira zvokubatsira. That was very good panyaya dzekubatsira but vangada kunga vabatsira vese from this stage. Saka pavakuita kunge vakusapota Precious in order kungoda kungosvotesa uye ende vamwe vanhu vakutesa maposti vachitoti hanzi please ndiri kukumbirawo kwauri ikoko by bit kuti funga kaviri murikuda kuti munhu asiye murume wake bedzere. Anokwanisa kungoita content chero ari panumber 6 kana ari panumber 7 because we find out kuti kuna vamwe mamillionaires atiri kuziva vari kunana UK chichi wati asi asina murume but at the end of the day unozoona kuti life ine mari but usina upenyu hwakanaka haisimbori life. Musiyai munhu aite murume wake but mongomunyengeredzawo nemurume wacho kuti aiwa izvi zvine mari mazuva ano because content is a way to go. Content iri kubhadhara, social media iri kubhadhara, vogadzirwa peji ravo risina unhongwa because iro at the end futi chero vadai anga akataura ndine murume vaizopedzisira futi vamumaka futi iye musikana iye nekuti munhu azoramba achizoda zvese zvamuri kuita every time then paizobayiwa futi live kuti vonai zvaakutiita tiri takamusimudzira. Saka beta kuti avhure rake peji makambani arikuda kushanda naye voenda kunoaprocha paagere then vobva vasumuka nekuti apa zvakuita kunge vanhu vaiemploya mairasi kana kuti vaiemploya ado but vachiemployani vachiemploya by kona mune ukamana ne murume wa by bitere kana kuti ndimi baba mune aiwa handitombomuzivi inini am here in South Africa. Most of the time if you can check on my videos I do the analysis yangu in personal analysis yekutarisa nyaya in both sides. Okay. Right. Yes, saka most of the time even musi wakatanga papost ramairasi ndakaindapo ndichaita screenshot ndakatoenda papost ramairasi last week pakatanga kupisana ndikatonyora ndichiti muchaongo pachabayiwa live zvichinzi munhu ndindakamubatsira ndaitoita nge ndine chimutemukano iripo post yacho nanhasi papost ramairasi nekuti vanhu vazhinji vanoti kana vachibatsira munhu vanozoti kumberi uko chiramba uchitamba choni yangu inini ukazongokuonana naiso makutomarana anokumbayira live. Kola ndi analyst page kwa watu wanaanza nyaya vanenge vaona ma streets vanozoenda chande tinofollowa guys tiona ma analysis enyaya dzinenge dziko tichibvumirana navo tichirambirana navo zvimwe hande tinofollowa vakuti vano analyze nyaya dzakawanda luza taura vachimbosorora ndomura ngotaura rangu tu sindi because baba mnini vanenge vachipatoripo vari kutoda inini panyaya yamataura matondibira mashoko angu sesimeli pakuti pakakanganisa mairasi vakataura vega palife havana kuinvestigatewa naanyone vakataura vega kuti vakazvibata earlier vachiudziwa
vakatega nditsvage ndega. Pavakazozviwana vega pako vajoiniswa pako nemurume uyu vakataura vega nemuromo wavo, ndakaparekodha. Vakati ndakati regedzai achibatsirwa ko kana ari mwana wangu, saka ndikangoti regai ndiregeze kutaurira chaunga. She was wrong there. She should have said it kuti pane zviri kutaurika, mameseji amuri kutaura ese tiri kuzviona kuko kunana mafira kureva, sezvo vakataura kuti vaizviona kunana mafira kureva ivo vachiapurochwa nevanhu kuti munhu yakamira so akamira so akamira so. Vaifanira kuva vakatotaura kuti tiri kuzviona zvese guys, ichokwadi ndataura nemurume wake but chingobatsirai munhu. Vakagara dei murume uyu Bhaibhiti asina kuuya kunoti ndonomutora, vaide vasinambobvira vachitaura nanhasi. Vanga vatova mugemu pekutanga, vanga vasiri mugemu but vakazojoina game. Sisimali you are right kuti ndopa vakaita wrong ipapo. Ndaikotsigira point yenyu according to mashoko vakataura vega, vachizvisungirira vega kuti sure vakazviziva vakaprotecta kuti mwana chirode ari mwana wangu, ndakazondo zvandakafunga still mwana da help and so on. Akavadirira jecha apa murume waBhaibhiti akazoti ndaikotora mhuri yangu, but mudhiri vanga vatopinda, but at first she was not involved. Bye bye. Right. Thank you very much. Ndo zvakanakira ananzi ndati mumwe nomwanzira muono wake, right? Kola vapinde pepesira taura itinzwe. Ndiri right kanjani? Ndiri right zvangu. Ndongoda kungotaura wangu muono wangu panyaya iyi. Ndichingoona wangu inangu handisi content creator. Tinenge tiringorimo mumacomment section tichiona, but ndichiona hangu nyaya yaBhaibhiti maonero andinoita yakaoma kubva pana mai. Inini hangu handingati Bhaibhiti ane mhosva handiona ainayo kutaura chokwadi, but inini chinhu chandoda kutaura ndechekuti mai vake nanasisi vake both nanzi kuti pamba ine 2 here kana kuti 3 vanasisi vake ndo vakaronga vakafurira mwana. Ende chakaita kuti vaite izvozvo havana kuziva kuti kuHarare vachasosangana nei. Vakangofungidzira kuti vachasikupiwa zvinhu obva zvinhu zvavakaita sei zvavakafunga vachibva vafurira mwana. Vakangofunga kuti vanongoskodzoka, because kana ipe mukatarisa kuti vanhu ava vanga vasina kana hembe dzekuchinja, asisi zvinhu zvavanga vaine tarisiro nazvo kuti vachasvika vachaskogara vouyu. Ende true mairasi pavakaziva kuti mwana uyu akasiya chikoro, vaifanira kumboti vaite investigation 1-2 mwana uyu asati apinda muvanhu, even asati aenda kunana Clyde kunana Ado. Sekutaura kwavo semanzwirana achiita rimwe vhidhiyo ravo rekuti Uncle Saint ndo vaida kutanga kuona munhu. Pamwe dai akambotanga akasvika kuna Uncle Saint vakambomubvunzisisa, nyaya igona kutobuda pakutanga chaipo chaipo. Aiwa, but ipapo kona ndoda kubatai muromo. I like Uncle Saint zvekudaro, tinoshanga tise kusaidi rimwe chete rebasa, but Uncle Saint havagoni kuti munhu anenge abata mhene yake oenda kutorera munhu chingwa pamuromo. My rasi saw an opportunity and vakadriva moti yavo vakaenda kunotora munhu vakauya naye. Saka vaizonotora munhu nemoti yavo yakupa kuna Uncle Saint. Inonzi kutaura sekutaura kwavaita handiti kuti Uncle Saint ndijournalist handiti. Sematauriro ivo avaita kuti pavhidhiyo, pane vhidhiyo randamboona vachitaura kuti ivo Uncle Saint vaida kuti ase vaida kuona mwana sajournalist, dai vakati sei vakambotaura naye. Pamwe vaibata zvimwe zvinhu zvavaibata ipapapo kuti paita sei panyepa, sekubata kwavakazoita kuti no, vanhu vakaifanira kusvika kuma 8 but vakazosvika kuma 11. Handiti chikonzero chekuti vana mai ndo vakanga vachiziva vachibva uko kuMount Darwin vakauya vachitora mwana, ndo pakavhiringika zvinhu zvakawanda. Semaonero angu hangu mwana uyu haana hake chinhu chaakatadza, ende pfungwa dzake dzekuti ataure kuti haana murume adzipo apa ipfungwa ipfungwa dzevanhu vakuru, ndo vakafunga zvese izvi vakamufurira. Sisimeli inini ndiri kuona kuti mairasi she knew everything. She gave me, she guys vanga vakatochibata
vanga vachida kutongoita maviews avo nekukudza peji ravo but vanga vatozoti mwana uyu atori nemurume unoona kuti information iyo vakatoiziva kudhara Mairasi vasati vatombonomutora kana kuti vakaizivira pavakanomutorera because ya pane zvisiri kumeka sense but inini hangu mufungiro wangu nemuonero wangu Mairasi vaitozviziva pakwakumbonyebetsera vanofane kutaura vanga vachitaura ndekumbira nomite foni yenyu tikuzwa vanhu vamaindia kusera kutaura vakungonyebedzera kuzungaira Mairasi but chokwadi chekuti mwana nemurume vakangori vachiziva. Yeah. Pakaipa. Mwana wacho Bybit achaunga akafanana face yake na Mairasi. Vanhu vane ukama. Vanhu vakataunge vakafanana seavava. Why Bybit mukanyatsa kumutarisa face yake ka akataunga akafanana na Mairasi vanotsvake mukore wekupa kuti dhauri wedu. Mairasi vanga vachitozviziva kuti munhu ane murume uyu. Munoziva here chakanga kugadzira GoFundMe kuno ya Bybit ku-UK. Tine magroups evakadzi veku-UK uku anga kugadzira GoFundMe ya Bybit vanhu vachita tononokerwa izvezvi sekuru sendi GoFundMe yanga yakutopenga sisimeni mwana yanga tapinda kuma 20,000 nditokuudzai but akatoda kutogadzira GoFundMe magroup evakadzi eku-UK sisimeli yanga iri magroup ese 5 until sisimeli paitoda kutogadzirwa GoFundMe ya Bybit yekuti adzoserwe ku-boarding school aitirwe zvese Bybit uyu but amene pakazongobva Mairasi nemwana kumusha ndio pakabva pabude chinyere kupe chekuti mwana anga ari pamurume. Munoziva here kuti Bybit sisimeli the whole Zimbabwe UK. Mairasi vari kunyembedzera kuzungaira tsotsi ngavatisha Mairasi. Sisimeli magrupu evakadzi ekumazimbabwe nevakadzi vane magrupu eku-UK maitodhiskaswa nyaya yaBybit. Bybit achida kutorongerwa kuitoitwa GoFundMe kuti vanhu vamudonetere mari because vanhu vaifunga kuti Bybit zviri nani aendeswe ku-boarding school anotanga kurarama life iri nani but pakazobva Bybit kumusha apa hamene runyere kuperwa makuroro wakaita Bybit the whole of Zimbabwe sisimeli madonors a lot of people were putting an eye on that child zvekuti mwana uyuka zvaari kutonzi akawana mafunds akawana makambani hazvisiri izvo zvaifanira kuita pana Bybit. Bybit vanhu vese vaida kumusumudzira nyika yese nyika dzese but hameno paakazongouya naMairasi apa something happened chekuti vanhu they knew hameno kuti what happened kuti vanhu vakangobva vangoneterera Bybit kudai. Chero nini papeji pangu ndakatoisa post yekuti ndiri kumutsvaga mwana uyu because ndanga ndaona kuti vanhu vazhinji vaimutsvaga kuma-inbox. I think even chero angosendi ndakatombovabata ndikati naye angosendi hazviiti here kuti mwana uyu aitirwe kana GoFundMe nyangwe naivo Mairasi because tanga tazviona zvichidhiskaswa magrupu edu evakadzi vekuno ku-UK vanhu vachida kumusumudzira mwana uyu da kutaura chokwadi yaingova iri Bybit this mwana uyu kuna ku-UK magrupu eku-overseas not UK chete. Asi naikona I want to ask you mwana uyu achidzingatsuko kwai akaitei akaitei mwana uyu the fact yekuti mwana uyu ka akapa chidzidzo kune everybody into this world sisimeli at the end when you don't fight back you will win. It's a lesson to vakadzi who are in marriage. It's a lesson kuvana vedu. It's a lesson to my leaders edu chaiwo sisimeli. It's a lesson yakadzisa the whole world kuti in life when you are down to earth handiti marangarira murume uyo wemubhabheri uyauya ainzi ndiZakaria here ainzi dya mafufu echingwa uya murume uya. So it was like a lesson to everybody yatakadzidza from Bybit mwana uya. Saka because people were inspired kuti Bybit akaprovokewa for a long time asingadzorere Precious uya but nekuda kwekuti it's not kuti Bybit aisakwanisa kurwa naPrecious
but Bybit aigona kurova Precious but anga asingadi zvefight with the Precious, but at the end nokuti Precious akaramba achimupoka achimuisa shungu, she end up akurwa and munhu wacho akatanga ndiye akarohwa. Saka it was like a life lesson to everybody. So munhu wese akadzidza something from that. So everybody was ready to upgrade mwana uya nekuda kwe humanity ine mwana uya nekuda kwe hunhu ne mwana uya. Saka zvinizvo zvakabata vanhu vakawanda. I'm telling you, but hatina kuzonzwisisa pakazoya Bybit kubva kumusha papa. Takazvageza maoko. Zvakazviri kuitika mumagrupu eUK kana kuziva. Pandagoziva kuti vazhinji vakati kudai aurifanira kuenda kuboarding school. Saka aenda kupi boarding school papasina kurongwa kuti anoenda kupi. Vanhu vakatotaura macomment section tese vanhu vakadzi veUK vanga vaenda tikati ngatiende comment section kwamairasi tinoti mwana choda kuti aendeswe kuboarding school ngabviswe kumusha mwana kusvika kuuniversity vanhu vachimuendesa kuchikoro. Vanhu vanga vatogadzirira mwana uya future zvisingaiti, but pavakazonzwa kuti video ndiya 2022 that's when vanhu vazhinji pavakabva vatongobuda mazviri. Inga zvakaoma kana kuzoisa ngoti izvo kunyaya iri kungotenderera mwana uyu mwana anogwa daily 9 chiko chapanyanya kukosha apa. Aiwa akadzidzisa vanhu vakuru inonzi lesson life isisimeli. Vanhu vazhinji vakadzidza something from that child. Kuti it doesn't mean kuti when you talk too much pakazara vanhu unonge uri murwi. Umwe munhu anogona kunge akanyarara, but that person kana akasanga kurwa nevanokudonedza zvokudaro. Saka kunyarara sometimes hakusi kupusa. Saka it was a lesson yatakadzidza kuti when people provoke us, it doesn't mean that we can't fight back. Mamusingaziva korese kuti mugwara harina mbonje. Taiziva, but vanhu vakadzidza from mwana mudiki kuti no man. Saka these things kuti nevana vachine hunhu hwakadai vakadzikama to that extent yekuti mwana uyu akaramba achinzi uyatirwe achijungwa musoro achiramba achingoignowa akuzosvika patient dzake mwana uyu ati no regedza ndichiratidza kuti you can't do this to me man. Saka it was a touching situation yekuti mwana uyu taida kumupa mubairo usingaiti, but amene zvakazofamba sei apa zvokutoti mwana uyu mani mwana uyu angada akaenda kure nelife. Saka I feel like mwana uyu she deserves kuti vanhu varamba vachimubetsera. She still did the same situation yakaita pakutanga kuti haana kuda kubudisa life yake kuvanhu. Okay, saka tongoindira mberi nekuti aende kuboarding handiti murume aramba kuti aende kuchikoro. Tongoita akagofa torese ndimatwapa yekuti mwana uyu agadzirisirwe life yake. Maybe if it is like that mwana uyu ogadzirisirwa life, because still handitika muri kuona kuti mwana akatsindidzwa namai vake kuti usataura kuti une murume. Problem iri kuoneka kuti mwana haana problem, mwana ateerera mubereki wake. Saka maida kuti adii? Alright. Saka mwana haana problem uyu Bybit uyu, because mwana it's like mwana anototeerera, mwana anotori nehunhu. Akaona kuti kana akataura zvakaudzwa namai vake she felt like she heavy disappointed. Mai vake akanganisira mai vake kureva kuti mwana uyu anotori nehunhu sisimeli. Alright. Saka aita GoFund muzotiudza. ZveGoFund ndo pasisina sisimeli, GoFund hakusisina. Hakuchina. Right, kola wapinda next story kuti muono wenyu panyaya yaBybit. Ndimbotaura usisimeli ndati hold on for a long time. Madza vakutaura vataurisa for a long time. Inini problem yangu sisimeli ndeyekuti, thanks very much for giving me the opportunity. Problem yangu ndeyekuti amairasi havana chavakakanganisa. Because pakabuda video we all thought that was a current thing. Yes. Nobody knew kuti kare video eroro ndera 2022.
zvekuti video dera 22 zvakatozobuda ka when wheels were already in motion and people had already made pledges kuti tinoda kubatsira everybody vanoda kubatsira nezvino even kana ana mutarisi no everybody wanted to help that child because of her behavior paakadenwa she didn't respond she took time kuti akatozoita react ka pato paya saka that's why people wanted to help her because we all thought that was a current thing. And pazvakazobuda kuti ndezva 22 the wheels were already in motion yekuti ase yekuda kubatsira mwana. And then mwana uyu amai vake pavakaapproachwa naamai Rasi and everybody else we all thought this was a current situation. Saka Ivo, all they needed to do was to be honest. To me it's a matter of principle. You don't take people's help on by being deceitful nekunyeba. Pazvakazobuda vangadai vakangotaura kuti Bhaibhiti angadai angotaura kuti inini ndiri kumurume wangu because people were going to help her anyway because vanhu vanga vatita mapledges and amai vacho inini I've got a problem naamai vacho she didn't have to lie to us. She didn't have to say kuti mwana ari kuna baba mukuru kuna sekuru when she knew kuti mwana akatiza mukumba ari kumukomana wake. All they needed to do was to be truthful and people were still going to help her. Vataura chokwadi. But the thing is vakanyepa and the amai vacho vanga vachitaura hanzi kuti hanzi enda arwadziwa ndandisingabhuza kuti ndiri kuti mwana ari kuchikomba. She could have mentioned all that. Kuti mwana uyu haasi pano but ndakanzwa akatizira saka handiregedzai ndinzwe. She was lying because vakatoudza mai Rasi kuti mwana ari kwakamu. So she knew. Regai kuti regedzai ndinzwe kuti mwana kwaari kwacho handisi kuregedzai ndimutsvage ndinzwe kuti zvinoita here. And they could have just been truthful. People were still going to help them anyway, even despite the fact yekuti ari kumurume wake kana kuti she could have given people helped her on the pretext yekuti she is single ari kutambudzika hana murume. But vanhu vakamubatsira ka on wrong information. All she needed to do was kuti inini ndiri kumunhu wangu but kana anda kundibatsira anodibatsira wangu ndiri pano. Vanoda vaigona kumubatsira but she went all the way even denying pa national television pana kunana DJ Ola kuti handina murume handina mwana. All that is deceitful. Inini it's a matter of principle. People should not lie. And people can't blame Mai Rasi kuti hanzi Mai Rasi vaida kutsvaga ma views and everything. That woman was very vakanyatsotaura vakati she was going to she just wanted to help you as a girl child. And then I agree with you. Mai Rasi her heart was on the right place. She was helping him. At the same time, she was also growing herself. Yeah, she obviously because those are the ripple effects. Her page was going to grow and the Nemafol was also going to grow because Muna Agara Nobasira Takamona Panana Tandas Pepe Nipanani. She just goes into to help Kanakana Pani need. She sees a need and she goes in. She sees a need and she goes in. Whether and she also benefits at the result because vanotera moyo wake wakanaka. But inini I've got a problem now. Amaiva by bit na ye by bit wacho. I mean we can't absolve her from this. Those two, they lied to the nation, they lied to everybody else. That's what I've got a problem. But they were still going to be assisted irrespective of in my situation. People were just going to help them. Ne situations I was about. My sister, say kuti kunononga vanhu vanenge vane maoko maviri makumbo maviri vanogona kuita zvese ndo yavopiwa masakwatire kuti vabatsirikane. Tine vanhu vari kurwara vakarara pasi vari kutsvaga help pasina vanhu vabatsira. Muneiwonawo sei? I know maybe sometimes our priorities are misplaced sometimes, but then the thing is when to know what the moyo nezvakasiyana. Tinotachwa nezvakasiyana siyana, especially like mambo taura nenyaya yamudhara chirenji uya yekuti this guy has been sitting panze for the past 5 years ari kugara panze tiri kutsvaga mari 25,000 iri kuramba kukwana but people are vanhu vari kujambira kunobatsira because kune vanhu vanenge vachibenefit especially like vanhu vane mapage apo vanenge vachiziva kuti ndikaenda kupage iri kurira mazuva iwayo ndo kwandinoita sei ndo kunowana crowd but at the end of the day I mean, munani ane zvinhu zvake anobatsira munhu wake wanenge achingoda kudatsira but inini I've got an issue now by bit namai vake kuti the fact is they lied. We might want to justify kuti vakatora opportunity but the thing is they lied. That's the story.
Okay. No, thank you very much, Nemono Ikola. Thank you very much. Pano mwera kuna kutaura, guys. Ndini ndisina kutaura All right, sisimeni. taura Maswera because sei. tasera sei. Inini ndachida kungotaurawo muono wangu. Inini muono wangu wandakaona ndewekuti Bhaibhiti sisimeri ari kurira, airira. Ndofunga kurira kwake kwakazopera pakauya murume wake. Bhaibhiti airira sisimeri. Saka munhu wese ane peji anoda kutoita touch naBhaibhiti kutiwo akudze peji rake ende iye munhu wachona anorirawo. Zvaibhenefita Bhaibhiti, zvaibhenefita futi vanhu vaishanda naBhaibhiti wacho. Nechimwe chinhu futi changa chida kutaura ndani. Vana vana adopted wanga atomira wakabata chaiko chakuite wanga ari kutofamba nebhora kuti apaite wanga ari kutoinda chaiko. Even maviews Smeri, maviews evanhu vese vanga vakushanda naBhaibhiti. It's like kuti vakashandisa mukana wekuti Bhaibhiti ari kurira regai tipinde mazviri. Nepana ndachida kungotaura ndaona vanhu vazhinji mukomeni vachiti mwana guys. Ndofunga tiripo vanhu vakawanda patakarohwa nema19 years. Bhaibhiti mazemberera anga akaitana nemurume paipa akagara pamamairasi haasi munhu wekuti anzi anganzi anombunyikidzwa kana tanetwa sei. That girl she was happy kumba kwake ikoko ende anga atojaira nhamo yake iyoyo yekumba kwake iyoyo. Endi vanhu ndo vakaenda vakanomutsvaga vamutsvaga vanhu iye akawana opportunity yekuti apa ndikatotaura kuti ndine murume obvious hapana mari ichabuda yes saka akashandisa that opportunity yekuti gai ndimbonyepa because imagine kuti dai izvezvizvi pasina kubuda chokwadi dai vanhu vachiri kungoenderera mberi nekungomubatsira nekungomutengera hembe nekumupa mari nekuita sei nekubatsira mai vake but chokwadi hazvichazoita sei kuchibhorani kwachiri murume zvakagwadziwa akati ndikamutora mukadzi wangu chibhorani chisigwe kwake. Exactly. Saka ndo zvandachida kungotaura zvangu kuti zvekuzoti andizvoni Bhaibhiti ari kumbunyikidzwa hechi murume chechi hachienderani naye guys moyo muti nomera paunoda. Bhaibhiti ndiye ane 19 years. Munhu anobvumirwa kana achida kurorwa kana nedhara. Akunzi maishi might be 24. Alright. Ini ndachida kungotaura kuti guys tese takabhenge tine 19 years panapa. Varume chaivo vatakagara navo mudzimba taitodzwa kunzi uyu aitoina nambuya wedu nanamai vedu titodzwa kunzi aite munhu wari kudana naye but taitoita nharo. Saka ina handinganyanya hangu kumubhurema because neeji yake chaiyo haangambonzi munhu wekutoti akuziva life achatozofunga this opportunity later but izvezvika hatikwanisi kumudzora guys. Kana titi mimi ane 19 mwana uyu iye achiti ane mwana ane makore mangani mwana wacho akamisa makore mangani iye anga ari kuchikoro vhidhiyo yari achibva kuchikoro anga ane makore mangani pai pafight vhidhiyo refight kuti vakatarisa vhidhiyo yari anga ane makore mangani ainzi anga ari form 2 kureva kuti ane 14 years aiva ne14 years pavhidhiyo anga ne 14 years 2023 hazve 24 I doubt Bhaibhiti mwana mudiki guys makambotarisa mhasuru dzaBhaibhiti here mirai kola 14 years 2023 handiti pakabuda vhidhiyo yari tiri na 2025 handika saka ni 16 years izvi hazvinogona it's possible kana it's possible she's below 20 hake nyaya but not 16 not 16 haazoite zvake but she's below 20 Bhaibhiti kana tiri kudhila nenyaya yaBhaibhiti ngatitange nebackground but mairasi vari kuti ane 19 years guys 19 years haasi munhu wekuti anonzi hanzi tese takatotanga zvevarume izvi tine ma19 years vamwe ma18 years chaita handa kutoziva zvevarume izvi ende chero ukaudza munhu kuti izvi zvauri kuita zvazviite especially zvichienderana nemurume munhu abvume guys ende Bhaibhiti ane right yekuchuza munhu anenge achida bosi mungada kumuchuzira kuti hanzi wazororerwe nechidhara ichi saka inini ndimi chamutsvagira varume ndakuenda zvangu sisimeri ndo zvandachida kutaura ini. Right, thank you very much kolidonako. Bhaibhiti mwana mudiki she's below 20 zvake ndakamutarisa but nyaya yekuti Bhaibhiti akakurira kumushawo nyama dzinenge dzaka nekuita basa nebadza yes nyaya yaBhaibhiti tinofanira kutarisa background church inini pandakangona vakapfeka tumaheti I believe mairasi knows background yechechi inopinda Bhaibhiti because kana muchivateera mairasi ndo chechi yavaimbopinda vanofanira kunge vachipinda chichidzana kwana marange dzedze saka zvekuti vanoziyana handidi kuvablame I'm just trying to kupenda picture yebackground yaBhaibhiti machechi aya they are against education zvekutoti kana iriyo yaanoenda zveshuwa kana mwana yakasvika form 2 akatoenda kuchikoro chavanodzidziswa kuchechi kuya imarriage nekuzomutsubvunura pamarriage muchimuendesa kuchikoro munhu anenge azvigona ipapo anenge awina
anenge awina chingatoitika pana Bybit kana mafunga kutomuimpawo pamwe business besides zvechikoro. Aiwa kuchechi kunodzidziswa marriage zvechikoro akatogwaza akatosvika paanoda ende izvezvizvi kuchamurambanisa kunonetsa because akatoona kuti murume wake anomuda ende she's okay nepaari neeji futika zvanga zvichambotorwa nakola zvezve ndo panopisa bhodhi madecisions ake anenge achiitwa nemahomons epabhodhi yake. Saka papo mungatomubatsira nebusiness kana project chiramba zvechikoro pana Bybit hatiwini. Right. Thank you very much, Kola. Mkoma Charles Taura yotinzwe. Maswera sei sisi. Maswera sei. Swera ndinotenda nekutaura kwese kuri kuita hama neshamwari. Asi nini hangu muono wangu nekuitika kwakaitika izvi. Pamwe pacho ukafurirwa kunyepa handiti kana kuti ukazwi nyepa wobva wanyepa pamberi zvinozobuda kuti paipai makanyepa handiti. Saka sekutoroko zviri kuitwa nemuonere pakaita vafuriri vakafurira mwana uwo handiti. Saka kana isusu techizviona kuti shuwa akafurirwa uye futi mwana mudoko handiti akazozvifunga papaya kuti anoko ndakuenda uko marriage yangu inodini inoparara uye futi murume wacho unobva wazomutevera. Semhuri yeZimbabwe kudai pamwe pacho taigona kuita mwoyo wekubereka handiti tomuregerera handiti tomutevera kune murume wake tosvika togara nemurume wacho napasi kana vanhu vachida kumubatsira vobva kwamubatsira vachiziva chokwadi chiripo because apa panga pane mashoko ekunyepa ega ega anga aripo ende akafurirwa nevanhu vakawanda akafurirwa nemunhu wani ochobva abvumawo. Ndingati ndo mashoko chete ndingadai ndichitaura nguva inoyi. Saka apa dai Mkoma Charles tichiita kune murume wacho tikunosvika kudii uko. Alright, handiti vanhu vanonga vakuida like sekuitirwa zvakaitika handiti tete handiti mwana akakafurirwa handiti so far kana vanhu vachida kumubatsira ngavachida approacha murume wacho vakumbire kuti uda kushanda naye handiti vamubatsire kana vachida kuti vamubatsire pane zvakaitika zvacho. Murume akati handina hangi but ndoda kuti tishambe tose ini I want to be there ndeti panenge pachitwa basa. Anamboramba murume kuti munhu asashata. Alright, kana pakadaro pakanaka which means vanoda kuti pagadziriswe ipapo because vanhu vakafurira mwanawo ndo vakakanganisa. So far mwana akuluza zvinhu zvakawanda pamusoro pevanhu vakamufurira. Saka ipapo ndo panoda kuti pagadziriswe kana vanhu vachiri kuda kumubatsira pagadziriswe vashande vachiziva chokwadi chiripo. Okay, alright. Aiwa tiri kuzvinzwa. Tiri kunzwa right. Vamwe kwana varipo taura intinzwe. Maswera sei sisimeni. Ndaswera hangu waswera sei. Handisida kutaura zvakawanda. Ndinoda kungoti anonzani Mairasi pane pataurwa kunzi Mairasi ndo vakakonzeresa chechi sei vazoti wakandidisappoint. Pane muromo wabuda kuti Mairasi vakati Bybit nezvese zvandandichikuitira and wandiitira izvi. Maybe inini kufunga kwangu ndinongopa clarity nekufunga kwangu kuti Mairasi vanga vachirevei. You know sisimeni kuti Mairasi vakatrusta Bybit kubva naye kuMandarin ndobva vauya naye mumba mavo handiti the least kwete kuti understand kuti Bybit ane private life yake and the other thing Bybit haana kuzvimanikidza kuuya hapana munhu akamanikidzwa kumubatsira vanhu vakazviita kuburikidza mwoyo wavo handiti but the least that she could do is kuti wauya nemunhu wauya naye mumba make. That's a lie. I never said that. Kuti? That's a lie. No. Zvataurwa nemunhu anga achitaura kuti Mairasi bati. Pane pataurwa zvichinzi Mairasi vakataura kuti Bybit sure ungandidaro here with everything that I've been doing.
I think vakadaro even ndakanzwa live yavo vachitaura kuti Bhebhiti wandidisappoint. Ndio pandiri kuti pavaitaurira kuti wandidisappoint yange isiri disappointment yekuti vanga vachishandidzana naye and kana kuti valuza something. Only kuti ndikureva kuti Bhebhiti aifanira kungotrustikawo kungoudza Mairasi chokwadi kuti Mairasi ini ndine mwana, I'm married, ndine murume wangu. Fonai panamba dzakapinwa idzo. Fonai panamba dziri pinned Mairasi. Fonai iri kunetsa atizoti network yekuAfrica kana kuti. Fonai panamba dzakapinwa idzo. Call in panamba dzakapinwa idzo. Sisimeli ini ndingorevera kuna Bhebhiti paakanyanyotadza inini. Pandiri kufila kuti dai ndandini Mairasi ndaingofila the same way. Pakusavaudza kuti angane mwana nekuroorwa. She did worse more than anything. Handiziva hangu zvaaizofunga zvimwe but ipapa akapakanganisa. Aigona kusaudza mhuri yese yeZimbabwe nekuti rubatsiro but munhu akuisa mumba mako waikwanisa kungomuudzawo kuti azive. Ipapa handizivi kuti ma-intentions avanga ari understand kuti aida kubatsirwa zvake but I think it's beyond. Kuna vamwe vachada kubatsira zvavo vanogona kungobatsira out of kumwoyo mavo zvavo but Bhebhiti she's an adult. Anokwanisa kufunga zvaanoda nezvaanoita kudzokera kumurume. But I want to ask you one thing, guys. Anditika, I want to ask you one thing. How old is Mairai? How old is Mairasi? Tisive makore avo Mairasi. But just looking at her, can you not see that she's also a child? Can you not see that she's also a child? Mairasi fona panamba dzakapinwa. So I don't think 25, 26 somewhere there. I don't think with Akuma 30s. I don't think so. I think she was just overwhelmed with the situation. Yekuti vaunza munhu angave popular due to circumstances yekuti munhu mwana uya anga afarirwa nemunhu wese. Behavior yakangoitwa nemwana uya stance yaakaita paakarwa pamakore akarwa. It was really touching and moving kumunhu akaona. Zvaingodadisa, zvaiyevedza. Zvaakangoita zvakangoshowa kuti this is humanity. Ndozvinhu zvatinofanira kunge tichiita. Saka Mairasi vanotora mwana uyu auya pajekerere. Mairasi she become overwhelmed nesituation iyoyo. Saka makura haiwa so you are matured. 36 makura. All right. You got a nice body though. And taura chinzokona. Yeah, saka ndopandiri kuti zvoni Mairasi inyaya iripo ndekungoti vakazo-overwhelmed nekuti makambani anga awanda, a lot of people vanga vawanda and all that. But I don't think kuti chokwadi chaicho kuti anga nemurume. She didn't know. Kana kuti hanzi plan yakaitwa zvangu. Nekunyatsoanalyza sisimedi munganyatsotaurisa ka Mairasi she didn't know because dai vaiziva kuti but vakazoziva. Decided to keep quiet. But do you know what, Sisimeli? Even dai vakada kuya kunotaura ka munosati pane pamwe kuti waziva chokwadi but nyange wouya wochitaura ende rudhende rwatobuditsa kana kuti papa tomwe. I remember kuti pakambobuda mwana uyu achitotanga kuve naMairasi pane munhu akatombo kumagostuku zvakatombobuda zvichinzi Bhebhiti ane mwana. People they were writing, but just such a I think it was like 2 days. 2 days Mairasi. But Mairasi is an upcoming blogger. So if because she saw an opportunity she grabbed it. I would do the same as well. Now yes, and she said she's not monetized now. But the monetization I say again over man. Mairasi to the companies. I want to share it now. Yeah, saka ndizvo zvokusisimela zvanga ndichida kutonga taura kuti inini I think Mairasi hangu she's not there to be blamed pane zvese. She tried she tried for the girl. Yes, yeah, I was in the right place, the chocolate, honestly. Yeah, I was in the right place. It was a win-win situation. It was a win-win situation. Even if vakanyarara, the kunyarara kwachona also it was the benefit of whatever zvakaitika. Kubaya kwakaita life yavakaita vachizo explain. I think she didn't know how to handle now the situation because murume waBhebhiti anga apo
yanga nyaya yekuti vakuda kuconfrontwa zvino zvakuita kunge ivo vakatora mukadzi wemunhu. You know that thing yekuti watora mukadzi wemunhu usina kuzviita in a proper way. And kuna mairasi associate to keep a relationship nevanhu vari around ivo, hama dzavo neshamwari dzavo. It would be a bit. Hold on, call a little bit. Hold on. Juliana more odds. Juliana do odds. Mairasi vanogona kuve vachibatsira every time. Nakuterere. I'm a blogger wangu. I am a blogger. And let me tell you, Mairasi vanogona kuve vachibatsira every time. But on this opportunity, and inida guarantee nobatsira every time. But ndikaona opportunity iri kupisa, I'll jump for it. So my rasi vakaona mwana uyu rimembe akachitenderera. Handiona akachitenderera kuti achane zvake. And anga ari kutopisa mwana uyu. My rasi so an opportunity kanditsvage mwana uyu. Handiona vakajambira opportunity iyoyo. So you have to understand, we are bloggers guys. Ndinobatsira every time, but ndakaona pari kumhanya donetsa kufonera vanhu. Muchichiwitika. Ndakawana chaipo chakafanira kuti apa pane breakthrough yangu, I'll go there. Ndo zvandiri kutaura kuti she saw an opportunity, not because havabatsiri vanhu, no, vagara vanobatsira. I saw a videos ine vachienda kwaTandazanic, was it a kitchen unit or something, and I saw it. Ndoba takatinga kuvaziva, ndatingawazive Mairasi. I saw it vachienda kwaTandaza, andika ne kitchen unit here, just kitchen unit yakati chi, andona vanobatsira. But remember, apa uyaipisa mwana uyu. Ndo opportunity yacho yatikutaura, because ine panonzi vari kupisa. Pakanzi ndikubatsira nhasi panapa ndonzi pane mwana aremara akaremara pakuda kubatsirwa. Andika kwaita kana kuti kwaita president vamuna gavadona vanoda kubatsirwa. Ndomhanya kupi? As a blogger, what do you think? Ndomhanyepi? Ndomhanyepi? Ndobatsira ndagara ndobatsira. But I would like to president because we have a marriage. We don't want to see it. This is not president. You say, "Ah, you get it. You don't want to do that." Saka sivela kwakaite. Ndo pandiri kureva ipapo. Ati muri kunzwisisa. Right? Guys, itai zvekufona. I think network yako inetsa kukwidza vanhu. I don't know what's going on. Itai zvekufona tone. Itai zvekufona tone. Let me try again. Ngiyakunetsa. Ngiyakunetsa. Thank you for the stars, SC. I'm going to add out. Ndo chigame chepa social media sema bloggers. Mairasi katogona murabe vakaburisa zito kudai. Ndo kune mari koko anokola. Hello. Yes, caller. I'm okay. Indachida kutaura zvangu kuti apana Mairasika ina ndisi kutomboona kuti pane zvavakakanganisa because ndoka life kemabloggers. Tarisai kemabloggers, sorry. Yeah. Tarisai pfeko akachimhanya nanyati. Yes. Akachimhanya akapindikisa nyika. Akachindoti vaipisa nyati panguva iyoyo. Akamhanya nanyati ende akabva ati boom. Inde presa akabagona kupira vanhu vakawanda. Andi muri kuona makabva trust achimhanya nanyati akabva mumabig lights. Saka ndochigete masocialites ichi yambo chemabloggers eshe. Because akandokura utotrenda. So ini I don't believe that. Then Bybit hongu senyika vanhu ndaida kuitira zvakawanda zvakasiyana siyana. Ende atadza zvishwa kunyepera nyika yese aifanira kungotaura chokwadi because wanzi wakutanga kunyepa ndakuzoramba uchivhara nemani nemazvinonetsa. Asi kuti ini ndiri kuona sokunge hongu akatadza kunyepa but anenge akatouyawo atovawo confused namai vacho kuti vanga vasaziva totaura zvipi tosataura zvipi tingarega kubatsirwa panapa. Apa vari kuona kuti havana opportunity yemagunanzi. But magunanzi aya ari kurerekera kuti mwana uyu anenge anga achinonzi achiri kuchikoro toda kumudai vakufunga kuti tikasafamba nesaidhi ramuri kufamba naro pamwe zvichatibhaizira. Ini ndofunga ndo zvavakafunga vakati regai timbofambawo nedii riri kumhanya navanhu. But manje murume akuona kuti Bybit uya anenge akutoita zvakawanda semurume obviously unototanga kuti mukadzi wangu kawo wakunzwa zveDubai wakunzwa zvekuti chino wakuona mupostora ari kuhagwa ari kupfeka matirauzi. Semurume unoteera mukadzi wako kuti aiwa sviko yaipi. Ndosika murume akazobudikira pamwe kuda zvakangoperera pakuti muri kumupa mari muri kumudini asina twakawanda pamwe taisatombozviziva. But murume akatoona kuti kana bhebhi rangu rakuenda ende Bybit wachona ini ndinototuduira nanga achiti Bybit is an adult. Statement rakanyatsotaura kuti murume inini paakandipedza ndipo pandakadzepa kuti anzi
Mairasi akati murume chi akati murume wedu akati chi amene zvakapindura but this kind of you know anzi akatorera murume womunhu zvikanzi asi wamunhu ndewedu zvikanzi asi murume womunhu ndewedu tese apa tiri ivo Mairasi akabva wapererwa vakabva wapindekana fese yavo yakabva yapererwa udaitso kozi munhu ukaona uchiti mwana achigona kuvhura murume achisaura masoko iwayoka anoitwa namagindagori amasoko iwayo haambobuditse zvekuma but inini handikutaura chokwadi ka ndichida kutaura chokwadi handitika inini Mairasi ndoda kuti utende mwari nin'ina because ndakatarisa statement rakatagwa kuti murume hasi wavo ndewedu iyoyaka and nehistory yamuri kutaura pane tatingazivi nekuti muri kutakaita mwana ne14 15 something like that akazodini and she played Mairasi zviri very smart animona Mairasi type yaya kana kukwatwa nemurume wako yaigona kuzvita yaya aiwa yaizvita yaya type yaya that was the good reason zvakadaitika hanga was very good because aimakuudzawo muromo kuti hasi wako murume ndewedu zvodi wodi ainde vaizofenda Mairasi tendai mwari Mairasi vakasiwa muchiri pari right usanyanya kubatikana nazvo zviya your heart was on the right place but chokwadi chiripo ndechekuti zvakagoneka zvakaitika izvo zviya zvaleti egone murume wake mwana akatotesta kudhara mwana akaravira anonetsa kuti umuudze kuti chakati andiwana wari kuzowana one day akutotamba zvisiri izvo pamako varume wodi okudza kuti ndewedu tese paizoiteta dhirama raizodengenyetsa Facebook zvoti nange weMairasi vaizota bp kuti vazvombo yacho izvo zvitaura pamwezongokuti vanozongonyarara ngodzinga mundinyararire she's very calculative mwana yaya she's very calculative very dangerous ndozvikuti vanhu muri kuti mwana musikuona kuti babiti is very dangerous kana musinazozviona very dangerous muromo iwayo kuti asi murume wavo ndewedu akatirelaxa kana akatola easy ndopenda vanoti no ngaaende zvake aiwa ngaaende joyatoiti ejiri kuramba ati mobuda udzoke jeri kuramba ndoti nemhaka yetusaveda maidhikiri chero even wavatorega ribotirai futi umasakwira tistep hallo right anokola ngatingodzwa taurai inini ndanga nchida kutaurawo inyaya yabhaibhiti inini hangu semaona randakaita yes Mairasi ndiblogger vakagreba opportunity but also zvinongoitwawo nemunhu ane mwoyo handiti haungangonotore vanhu 4-5 kuvaisa mumba mako ugovachengeta kuvapa chikafu kuita sei and so on vakaita zvakanaka ende vachigainawo zvavaigaina panguva yacho but bhaibhiti kutaura chokwadi ndichiteerera live vanhu vachiti bhaibhiti ngaapiwe second chance bhaibhiti ngaadai makambani chaiyo kuti ashandidzane newe kuti vanhu vakupe trust hunge iwewo uri munhu akavimbikawo saka if it was me bhaibhiti handichamutrust zvachose saka mabasa haisi nyaya yekungopa munhu basa ka inyaya yetrust ndo yakakoshesesa handiri muri kuona saka vanhu vakawithdrawa kuti taakuwithdrawa ka vanhu mozara kutira madhiko emuchivabhasha kuti mazviitirei they have got the right because bhaibhiti haana kumbobvira ada kutaura chokwadi ende haisi nyaya futi yekuti tinozobatsirwa guys kune magenuine people variko kunze uku vari kuda kubatsirwa vakaita kunge vana Dr. Judah vaya vemawheelchair ekwa Greatman vaya magenuine vari kuda kubatsirwa zviri genuine ndotori padenga pairi kuramba but vanhu vane kamwe kachirwere kekuti amai vabhaibhiti vakati hatifanira kuburitsa chokwadi pachena because toda kuvakirwa toda kubatsirwa ende chinhu chavakabvunzwa wanzi muda kubatsirwa nei vakatanga kutaura kuti hanzi ndoda kuvakirwa musha because pandiri kugara hapaiti but musha wavo guys muda kuvakirwa nani musha wenyu handiti saka vanhu vari kutora the social media vachiabuse kune vanhu vatori genuine vari kufanira kubatsirwa zvinhu zviri genuine vari kudeserva this genuine help vari kusiyiwa handiti bhaibhiti haana kana chaakaremara kana chaakadii chekuti anobva anzi ada kuitirwa zvese kana kuti chii handiti saka kana vanhu vemakambani vakati vaakuwithdrawa inini zvangu I will support them
because Bhaibhiti chaiye akaratidza kusava Even honest. in my say I supported yesterday. I support a party. I'm standing behind. I'm taking a back Yes, step. Let me support you. I said well done. Yes, because Mairasi imwe point yandakada ndeyekuti vakaburitsa pachena kuti I don't support polygamy. Saka ndikakusapota iwewe ndakuona sekuti ndakafanana nemunhu ari kusapota girlfriend yababa arasi. Of which zvinozondibatawo sei. Ataura chokwadi chakanaka zvokuti ataura chokwadi chaasira. Saka why is it vanhu vakuda kumumanikidza manje kuti apinde ipapo because ane genuine reason yake yaataura naye. Yes. Bhaibhiti ane peji vari kuda kumubatsira ngavamutsvage vamuteere ikoko vamubatsirire ikoko because iye atadza kutaura chokwadi naamai vake nefamily yake yese ndo mhosva yavo yekuti havana because Bhaibhiti atoona kuti atsvagwa apinda machena yaitova nguva yekuti abva angotaura chokwadi mawiri akangoita precious une murume here yes nyaya yakaitika 2022 ndakazoroorwa ndikazoita mwana wangu wangu hold on Tindwe Mairasi can you please lower the volume? Lower volume Mairasi. Okay. All right, so Repalize people. Yeah, today on Facebook. Yo, that's where you are. All right, yes, Mairasi, what do you say? Did you write me right? Musha. I want to check and you pass on the Zagote. I will go. So you did well. Anyway, but you know, so I pass it out. And also true. Doctor, gonna part town. They know that thing. Good opportunity. Check it and get it. All right, thank you. So firstly, Sandra Randeshaguti. Even Pandakona Vitere and Dagango posto guys, Shungo posto, Shungo, Unango, no video, Shungori fan, Upongo, Naki, Upongo posto, and this thing I just Vitere as the church in the Shuktoda. And Dakazano, Vakango, Yokin books, Kwangaji, Pongo, the Pochi, Pongo, the poor number. The Kumbana, the sister by Pity, then the Panatongo communicate and mwana mukwanisa kuyani mwana ere chikanzi tanga imatara nana kansela neve kuwe ufe and stuff ndo patotongoti ini ndine zvandoda kungomuitira but mwana anenge ari kutsvagwa nevanhu vakawanda saka chinenge ndizivise vanhu kuti mwana chaita sei mwana tamuwana then ndo pana kunopostawo papeji pangu kuti mwana chaita sei mwana ndamuwana handiti saka mai vacho ndo vatati pane vanga vachida kuuya kuzokutora ikoko vanhu vaida kuenda kunotora mwana uyu vanga vari vana royal mint ndo vakatanga kundibata mai vacho vachibva vati aiwa Mairasi imi musaiteti vanhu vaye kuzotitora imi mititumire mari yebhasi ndobva ndati ko mwana munaye here papo nditaure naye zvikanzi aiwa mwana aita sei mwana vanditi izvezvi zvaasi pandiri ndiri kure naye vanangoti it's okay bhazi rinoita mari zvikanzi bhazi kunoku rinoita $10 kuuya ndovanangoti munoya muri 2 ndakungokutumira ichi $40 neyekudya muroti ndobva ndatumira $40 iya vakazoya vari 4 masisters ake 2 namai vacho naiye so vanhu havanga vari supposed kupinda muHarare na8 o'clock inini semunhu angaposta kuti mwana waya atamuwanawo indaingotarisira ngoti mwana uyu akasvika ka ine ndichangomupa zvandoda kumupa then otanga kusangana nevanhu inini semunhu anoenda kubasa ndaisatarisira kuti ndichazoenda kutenderera naye and stuff ndozomuisa mumaoko ana Uncle Saint. Saka mai vacho vakazononoka kuita sei kuuya pekutanga pandakabvunza kuti maakupi ndandafonerwa neumwe aiti ada kuenda kuAustralia achiti mwana waya makati ari kusvika nhasi chindoda kubuda pandavati maakupi zvikanzi tamubhindura tadzikira mubhindura nechikonzero chekuti takanganwa bhethiri mwana saka takanganwa bhethiri mwana takumirira bhazi riri kuuya ndobva ndati bhazi racho riri kuuya kuHarare here zvikanzi bhazi riri kuuya kuHarare ndobva ndati imi michikwira imuye kuno kuHarare then isusu tongomirira pana rizendi bhethiri racho tongoritorera muno mutaundi tatoaziyelai because hapana bhethiri ratikazomirira mutaundi kudzatiwo kumateini komapapi munhu yaya akuda kuenda ati flight yake ndeye kuma1 here 12 zvikanzi achatosvika tapachi zvikanzi ndopavakazondudza chokwadi zvikanzi aiwa Bhaibhiti akabva last week anga akaenda kwabamukuru vake ndokwanga amboenda kumbonobetsera basa vanga vakumbira kuti azomubetsera basa saka tikusangana nemurodi takutosvika paari
vakapedza vasingachadairi foni kuzopedzisirawo vazongoti acha apa glendale chichi kuzosvika vazoti acha akuburuka then ndo panangonovatoroo semunhu wofuti kubasa wangu nanapa maofisi angu ayaya vakanovatira usiku anga amakuseni kani ndo pandanovatora first person anga arifanirwa kuvaona ndiuncle Saint vangati uncle Saint inini neeleti wavaida kuona ina ndizoda zvokutaura masteva ndinozoswirawo kupa mangwana ndine munhu wandoda kuita sei wandoda kuona ndo pandavati ininiwo semunhu akangofunga ndikangoti ai mwana uyu ndikaitanga kuti ava varege kumuona ndichange kumuendesa kudete isichi ndamublokera zvada kuitirwa nemunhu ada kubuda uyu chirega ndiende nemwana kune uyo arikuda kubuda uyu sei questions ndaisatoziva ndisei questions vangu ndinoda kuenda Australia tazosvika ikoko ndopakanzi ndinonzi sei questions mwana unoda kumutisa malessons chichichi ndokupa akatozwana zvedriving school paya Clyde unonzi Clyde anga atofona ari kwamutare manheru achibva achizoni chii ndichauya mangwana makuseni saka akasvika Mharare na6 then ndobva azondifonera kwacho kuma8 ndikati vasati vauya pavakasvika kuma half 11 kwavakasvika kuya ndikabva ndangomuti iwo uri papi zvikanzi ine ndiri kukoti here anga ari kusaiti kwemakoti ndikamuti achiuya kunori kumadriving lessons chichi ndobva auya saka uyu Clyde akabva atoprezenta zvinhu zvake semunhu aimhanya aida kudzokera kwamutare vhidio rakakurumidza futi kuita sei kuriposta tiri ipapo Royal Mint akabva aita sei afona nauncle Saint maira asitaona Clyde aposta vhidio ko muri papi vandati ndichiri pashowground ndoda kutosumuka panapa ndiende kuna uncle Saint achazotanga nditi vari kupi ndobva ndatoti it's okay chimhanya because tinoda kumhanya kwauncle Saint because inini aminoti journalist ndatongobatsirawo mwana pandatoona kuti mwana uyu anenge achodwa nevanhu vakawanda ende inini handisi munhu wekuti ndinokwanisa kuendera pressure yemasocial media it's my first time ndobva Royal Mint uya abva auya asvika Royal Mint akati saka chihandei kumatrix ndikati no hazviti tinde kumatrix because uncle Saint ndovatanga tivada kuona chii vada kuona mwana zvikanzi aiwa kwauncle Saint kudhuze nichii tinodarika tichimuona tiri murodi kuenda paya vana Royal Mint vakabva vangoramba vari station ndaida kungotevera kwaenda mota ndatoona tadarika masasa ndikati saiti ranga ichitorwa nauncle Saint inenge saiti rikuna naairport ndamhanyisa mota paya ndofunga ndakatozomboenda live uyu vanditi ngatitange tienda kumatrix nosodzoka muona uncle Saint ndikati manje kuti tidzoke tione uncle Saint kwaola tatapuwa time sei zvechiro takatodhileya vekwana ola ne2.5 hours ndobva taenda kumatrix vakanoprezenta zvakaprezenta inini ndakatozongozviti hapana pandicharambiro kumwana because ndo zvavafambira kuya kuzoita sei kuzowana help tabva kuya kwana Royal Mint tazoenda kwaola tabva kwaola ndazofonera uncle Saint muri sei kwakwa kuma3 ndapedza muri papi zvikanzi ndiri kuna 5 uyai kuna 5 ndobva ndikati it's okay pasina maminutes vabva watofona ndatoku East VIT ndakuda kutoti nditotena kudai vabva wafona vati munozoya mangwana Wednesday vasati vakatafona vachibva watoti zvone aiwa ndozokuona Thursday because Wednesday ndinoda kuenda kwamutare that was that amino pane vanhu aita nzimaira zvakavharira uncle Saint kuti vaone mwana that was that inini kuti ndichizoitawo mafollow up ndakangozvipawo conclusion yekuti ndaresva nechikonzero chekuti vanhu ava ndo vanga vakarequesta kutanga kuona mwana of which ndo vaakuona mwana pakati ipapo ndakanganisa saka ndakabva nongoti chirega ndichingoita sei ndichingonyarara ndisiye zvakaita sei zvakadaro ininiwo sevanhu vandandakwidza basi kuti vauye handiti mupfumi zvoti ndaikwanisa kuvaendesa kuhotera ndakangonawo zvakanaka kuvaendesa kumba kwangu but pakuvaendesa kumba kwangu iko zvino izvi ndo pandatozovhurika brain kuti because inini kuti moziva kuti sometimes inini hangu even vanhu vekuchechi kwangu vanotogona kutondirevera kana ndichiita chinhu nemwoyo wangu handimbotarisira zvakawanda zvizhinji zvacho zvinotozoitika ndatoita sei ndatoita chinhu I remember kuti nditombori nemamaid wandakamboemploya kumba kwangu abva atoti kune sister yake ngaiuye weekend yakaita weekend kupesera tone mamanzi achigara ende that maid akazotoita rafu yekuti taenda kukusha iye azodzoka ndakamuwana achiisa hameno chaiisa mupoto abva atoisa chiplastic chake mubra ndobva ndatoza friend yangu ikati chikafu ichocho tora upe imbwa ende imbwa dzangu dzakamuka dzakafamba kusembati handina kuita action yekuti ndiende kupolisi kana kuti chii ndikunzwisisa
zvoti ndingadai ndakatongosvita patime iyoyo but vanhu vacho ndinongotaura navo nanhasi asi dai kwakuruti life yangu pamwe dai ndakafa dai ndakatofa kudhara but handina kuzvirealiza ndakatozozvirealiza patopaya patonhasi kuti vanhu vamastrangers ndakavapinza mumba kudai vanga vari varwe kudai vanga vari unenge wakuzozviona nemagrupu anenge akutaurwa nevanhu but anyways vauya kumbawo zvakaita zvakanakawo ingaita soti vanhu vari kuva vari 2 vakazouya vari 4 but hazvina kundibatawo patangotenderera chingoti yachaita mangwana acho vanhu vari kutoita sei vatotendera ndingangoti angosendise munhu achada kuenda kwamutare meaning kuti nhasi havakwanisi kuona mwana ndokutotanga kutotenderera kwatakaita ende inini I didn't know kuti ndichatrenda zvekutodaro because kubasa kwandatofonerwa nabhosi kuti ndiri kuona mawhatsapp groups ndikati muri kutoona mawhatsapp groups uri kutrenda waita zvakanaka chichichi anti muri kuona so zvakazoitika ndezvekuti mwana takaagiriya naado tikati ado ndakatanga kuti ngativhurire mwana page ndobva ndati it's okay ado ngatisangane mutauni yochiuya mutauni ado auya mutauni muya umwe mwana atoya kuvhurira mwana atora foni yemwana acreata profile kuvhura page raiti 2 wati handazita raiti 2 chi then ndobva ndati andozonovhura page iri ndaakumba manheru ndaakumba ndati kune mwana ndipo foni yako ndichikuvhurira page ndine mamessages andakaona handiti mamessages aya angari vanhu vari kudanana ende inini handisi munhu iyoyo wekuti ndinomhanya pasocial media nekuti ndaona information ndobva ndamhanya kuita makuru mamessages aya aitaura kuti erudo but inini chandakabata ndechekuti pamamessages aya mwana anga akamenshena kuti inini ndiri kunzi ndiende kuchikoro but ini handisi kuda zvechikoro handiti then the other thing chaanga akamenshena kuti zvone unozoda here kuti vanhu vati mukadzi wako akaenda asina kukuitira mwana saka ndakangosara nemaquestion mark iwo zvakandivhundutsa ndobva ndangotonomutsa sister yacho ndakatoda kumutsa moms ndikati sevanhu vanga vachangorara ndobva ndangoti kune sister yacho honai mamessages aya sister yacho ikatoshokekana ndobva yamutsa mama svikanzi udzai mai vacho ndobva ndatoti ko mama munhu ane mwana here haana mwana munhu ane murume here haana murume that was day 3 because vanhu vakaita 2 weeks that was day 4 vanhu vakaita 2 weeks pandakaona mamessages saka inini wose munhu angati mwana angaenda pana ona achada kuita zvechikoro chichi inini ndakazvipira kuprotecta mwana ndobva ndati saka nyaya iripo ndeyekuti kana iwe uri kuti mukomana chete chichi ndobva ndamuti zvone munhu unonyatsodanana naye here zvikanzi ndezvekungodaro mairasi ndobva ndati inini separent yako ndatoparent yako ndakukuchinjira line ndobva ndamutengera line rira ndobva ndapa mai vacho ndikati tichengetai munongoziva vanhu vanenge vachitiwo magemu ako vachikuvanzira vanenge vachitoti magemu ako avo vega saka zvadaro mwana tiringotenderera towana maendorsement chichi but dhera ndakaona message night iroro next day racho makuseni inini personally ndakangozviti inini mwana uyu the fact yekuti ndangoona mameseji aya nakunditira zvakanaka ndakangomaita mascreenshot ndikaisa mufoni mangu ndobva ndangomuka makuseni ndikati guys ndiri kutsvagirwa mwana achiri manager ndobva vanhu vatanga kundibhasha ndobva ndangonodhilisa message iyo manager uyu ndanda kumutsvagira kuti mafambiro ari kuita mwana ari kuda munhu anonyatsomukontrola anyatsokumanager 2 ini ndoenda kubasa mwana uyu anenge achiti kwese kwaenda kuda kutorwa mavideos anoda kuupdatwa papeji pake ini handizozvikwanisi because inini nditori nechi ndoenda kubasa but nditori nemasaidi hustles angu ati maona ndo pandakazochaya kuexplaina video riyari handisati ndaziva futi kuti munhu ane mwana ane chii then pabva pazoda musikana anonzi Gloria abva uya kuinbox kwangu akati kana muchibatsira bhaibhiti mubatsire muchiziva kuti ane mwana nemurume ininiwo ndandine vamwe vanonzi tete yevo vaicommunicatewo neni sisi vangu ndobva tete yevo vaya ndobva ndavaisira screenshot tete yevo vabva vandisira futi screenshot same screenshot iyai ndobva ndati inini ndakuinvestigata nyaya iyi so pakatanga nyaya iyi ndakatanga kubatsirwa nepublic relations yemuno muHarare mapurisa aya achingouya achindibvunza zvakamira sei chichi ndobva ndati andokumbira muchindiinvestigatirawo nyaya iyi zvanzi aiwa zvinetsa handiti mune nhamba dzakansela here mune nhamba dzahead here handiti uyo musi wetuesday isi last week nhasi chinganizve wiki riri wangu ari musi wetuesday then ndobva ndabata headmaster zvakamira sei musikana akapedza chikoro chichi ane mwana here head akati mwana akangomira chikoro haana mwana waakamboita
asi munokwanisa kuita information kuna makansela because chikoro chacho chiri kure nekufamba kure nekuchikoro vanofamba distance saka maheads vanokwanisa kushaya information yevana vamwe vana. Saka ndobva ndazobvunza kansela vaya kansela ndavabvunza kansela ndo vakazonditi aiwa Baibiti ane mwana musi weTuesday Baibiti ane mwana. Ndobva ndazoenda kumba unomboita chiki panguva yapati kuti ubvunzo vanhu une chiki unomboini hangu ndiri munhu wekuti ndino overreact even mukaona live yandakaita nezuro yakanga ndiri voice rangu ndobva ndazoti it's okay kana zvakamira zvakadai. Ndobva ndavabvunza mama ndobva vakazobvunza kuti ndetuma Baibiti ane mwana asi murume haana. Handiti saka muna kuvabvunza muchivanza kuti ane mwana vava vachivanza kuti ane mwana but kansela azotaura kuti Baibiti ane mwana ndokuzobvuma kwavakaita sei kwavakandiitira. Ndobva ndangoti it's okay inini chakanakira kuti mundiudze chokwadi inyaya yekuti imimi mukataura chokwadi inini ndichahendla nyaya ndoenda kusocial media ndonozivisa vanhu kana vanhu vachikubatsirai vachiziva kuti Baibiti ane murume nemwana it's still okay because ndobva ndatova chiko Gloria uyu chichichichi atimukona even kwese kwachaenda kumainterview vaibvunzwa the same kwatainosaina madeals chaiye inonzi Tramandi yakatovabvunza mama vakatoti zvona handisi kutofara nezvaitwa nemunhu ari kuposta weukama kuti venga chaiko vava vasingabhuyi kuba kwedu. Ndobva ndatongoti wainini zveshuwa zvinogona kuitika hama dzinogona kuona zveshuwa. Musi weWednesday hapana chakaitika tatakuzogadzirira kuti mama vadzokera havo kumusha kwavo Thursday vachizodzokera. Handiti mama vadzokera Thursday Friday makuseni ndakabuda nemwana achienda kumalessons ake. Mwana achienda kumalessons akandaita pane munhu akandifonera achiti muri kutsvaga manager chichi. Handiti vanamuchenya ndikutsvaga manager but handambomira kutsvaga manager takumboshanda naAduna Clyde vachimbopusha pe timboita zvokupusha peji remwana tozotsvaga munhu anomumanejera. That is same person yakabva handifondera makuseni Friday ndatopaka mota yangu kuParliament abva handifonera abva handiti izvoni muri kuzvisera kuti Baibiti ane murume. Ndikati Baibiti ane murume inini ndakabva ndatongobaya foni yangu ndikaisa paloud zvikanzi Baibiti ane murume hodhoni makadaro iFriday iyi. Ndobva ndahouta uya munhu achibva aedwa munhu uya aedwa zvikanzi izvoni because pandakangana kumenshena kuti musi wandavhura peji ndaona mamessages pane munhu akazofona. Handiti ndobva ndakuti makadii henyu asori ndine foni yemwana muzofona ndandiri kumboishandisa zvikanzi it's okay. Azoedzwa pako zvikanzi ndakatombofona mukanditi ndimuri kushandisa foni. Ndikati makambofona ndimune mamessages andakaona mufoni zvikanzi ndiri murume waBaibiti. Muri murume waBaibiti kutanga arini zvikanzi taane gore tigara tese. Ndikati nyaya yenyu nyika inoita kuti titaure pafoni madii maita zvokuti muuye kunoku because inini ndinofarira kuti because nyaya yenyu indofanira kutozivisa social media. Imimi uyai kunoku ndinyatsomeka sure kuti zveshuwa Baibiti ndimi murume waBaibiti kana ndichokupostei nefoto renyu ndikupostei nefoto renyu zvikanzi it's okay ndinouya. Ndobva ndangoti it's fine. Ndojera Friday ndojera ndaziva kuti Baibiti ane murume ndofonera mama Baibiti ende patime yacho ndikati ndakatongonyuma ndakangotanga kutongorekutawo mama ko pane munhu ari fona achiti ndiri murume waBaibiti. Baibiti hana murume ndinopika namai vangu chichi bye vataura vanangoti it's okay regai ndingomira murume wacho aite sei auye. Baibiti ndobva ndamubvunza foni iri paloud nai Baibiti une murume here zvikanzi ndine murume. Kuwainigirei kundiudza pesaka zvikanzi amai rasisori yenyu. Ndera ndakatorwa nana mama rera vakanditsindidza vakati iwo kwatiri kuenda usanotaura kuti une murume nemwana because usataura kuti usati warohwa uri kugara nesu. Antimukunzwisisa. Ndobva ndangoti it's okay saka timiri murume wako wacho aite sei auye. Zveshe ndakafona kuti mama wacho varipo ndikati ko Baibiti ari kuti mimi makamutsindidza wani zvikanzi anonyepa bhayi uyu musatedzere bhayi chichi mwana mungatedzere zvemwana mudiki here mairasi chichinhu vanangoti haungarambi uchibvunza vanhu vakuru because ndandisingadi kunyanya kuva maaffairs avo. Then musi weSaturday tabuda taenda tanoshutana naAdo zvakanaka tiri supposed kunoshuta munhu uya ndopaari kuuya so inini zvandakaita manje ndakabva ndaisa message kwaOla ndikati Ola ndiri kuzwa kuti mwana uyu ane murume ndaikomunikera nemusikana anonzi inini handigoni kubvunza mibvunzo yakawanda zvinoita here kuti ndive nemurume uyu muzoita interview
handiti ndo pandazvizvone madi kuendera nyaya iyoyo zvakanaka because munokanganisa brand remwana chichi nemusikana yanhu vanongoti it's okay because ndikada kumhanya kuvhavhaukira zvinhu zvozoita ngemairasi vari kuda kutanisha zita remwana kana kuti chii plus ini yanga isiri aim yangu yekuti ndiuye ndizoti information yese yandawana ndizodestroya ndaingoda kuti kana kwangonzi ane murume toita vhidhiyo redu rekuda kuzobhabhiti ane murume sekuurana kwatakaita sekuurana kwatakaita murume wacho paakauya handiti murume uyu chakaita kuti munhu uya ari mind you akuedza pako akauya naye anonzi Clive rega ndishandise mazita ekuti murume wabhaibhiti anonzi Try munhu wakauya naye anonzi Clive so Clive uyoya abva vapinda mutaundi muyamwe inini ndakuwa ndine murume wangu is free because anoziva kuti ini ndinobatsira vanhu vakawanda handiti abva ndichizvoni mairasi kana nyaya yakumira yakadai so don't be involved munyaya dzavanhu nyaya dzavo because mangwana unozonzi wakazoti chakati handiti ndobva ndangoti it's okay saka iwo uyu vari unosangana nemurume wake iwo kana uri wokuda kutora foto uri kure kana vane zvavanoda kudhiskasa nemurume wavo ngavanodhiskasa vari tu iwo usapindire munyaya dzacho zveshuwo takasangana pajena 6 nezuro ndine zuro kuma around 12 handiti ini ndobva ndati aina ndichikwanisa kupera ndakazomisira meseji akangonditi murume wangu ndobva ndati aona naye handina kutomboenda kunomumhoresa because ndaityawo kuti pamwe ndokuti vanhu vari kutidzira jena siti vari kuti ari pano paibhiti ndozotorwa mafotos ndopostwa konzi mairasi chinowe baba rasi vozoti ndambokudza kuti chii so I wanted to protect that ndobva ndatomisira meseji ndikati ndagara mumota kana wapedza unoita sei unondiudza after 1 hour ndakagara mumota baibhiti wazoita sei zvanzi ndakuenda nemurume wangu just like that wakuenda nemurume wako zvikanzi enda kuenda nemurume wangu handima kuzviziva here kuti chi ndine murume ende matauriro abaibhiti nemadhiro akatakuitwa pafoni zvakatosiyana zvakutora kuti pane action yakatoitika kuti mwana uyu kana pane munhu akatora foni ari kukontrola mwana ane zvaakaitika I regret kuti pamwe dai ndakangoti pavaitaura nemwana ndainge ndiripo ndichinzwa zvaitaurika but wose munhu anenge apiwa mutemo nemurume unoteerero zvokumba kwako ndozomuti ine ndakakumbuka zvangu kuti chi uenda handina dambudziko nazvo but zvanga zvakadini kuti chi iwewe wouya wotora hembe kumba wongoenda kawane nehembe dzako mind you zvese zvandiri kuita izvi ndine vamwe vanhu vekugermany ndinomwe kugermany nomwe kuengland uku vechikuru vaingoti vacho mairasi zvakamira sei saka vakangowafurikwa ndiri kuvasheyera nyaya iyi handiti mairasi bude kuti but pandakazovadza kuti mwana ati akuenda zvikanzi mairasi no mwana haangangoendise kudana because social media ichatanga futi kuti wakatukana nemwana sei mairasi asisina mwana you have to clear this ndobva ndati saka ndoita sei vachibva vachitoti iwewe sinto wangu ati because uyu murume wenda ndalamba ndikati zvona zvingaiti kuti auye kumba kwangu inda kuenda nabaibhiti totora zvitsvake kusangana nemurume wake ndikazotya futi kuti baibhiti akabuda mupama achienda komurodhi mwakasangana nechimwe chinhu akasanosvika kune murume wacho akaenda kumwe zvinogona futi kunetsa ndobva ndangoti makasununguka henyu kuti tiende kumba muperekedze mudzimai wenyu tiende kumba munotora hembe ndatipirwawo kuti kana wasvika iwewe timeka sure kuti maita vhidhiyo vanhu nyika izive kuti ndo zvaita sei zvaitika ndasvika kumba kuya tagara pasi ndisingopinda mumba ndisingoti gara henyu apa Clive akabva anditi tawirirana vakambopaka mota vakamboti pakai mota mutaurane mairasi chinhu chitofanira kutochimhanya tifanira kumira nokuti baibhiti ane murume ndiClive uyu Simon wachiti mairasi tofanira kutochimhanya ndikati inini nyaya iripo ndeyekuti number 1 kubva ndatanga kufamba nabaibhiti haana dhera akadira fiwo handina basa nemari yake peji iri ndiri kuitira kuti iye achinje life yekumba kwavo saka imimi kana mafunga zvekunoita nemari dzepeji itai don't involve me mukundinzwisisa zvikanzi zvona it's okay ndobva tasvika kumba Clive kwakubva ati mairasi tisati taisa life budisai madeals ese amakasaina nemwana ndobva ndanobudisa macontracts anei ndiClive uyo ndobva ndabudisa macontract ese ayaya but chakatika pamacontract andakabudisa contract yekuglow chisvikwa akaiswa wiki akaenda naado mamwe macontract anga mamwe mapapers anga naado ndandisina kumacollecta kuti timaata timufile 1 zvikanzi right create igroup izvezvi ratinenge tichicommunicata kwese kwamadeedzwa
monyora pasi nekwese kwamama kabhuku monyora pasi mari dzacho dzofanira kupinda mumaoko aBabyBeat. Kana mune mari yamuri kuda fiyo yenyu hamufaniri kushandisa mari yenyu. Kana mune mari yamuri kuda munopiwa mari nemurume waBabyBeat. Murume waBabyBeat ndiye akufanira kuva involved because ndo baba vemba. Ndikati it's okay, no problem. Inini hangu ndakuziva kuti ndangouya kuti vaite live yavo vabva vaenda ndobva ndachibuda zhinji. But apa ndiri kutitaya kuvakawo munavo kuti tikwanise kuzoita live because ndaisakwanisa kuvarambira kuti aiwa zvamukutaura hazviiti handikwanisi kudai so vaikwanisa kuzoramba kuuya futi palive kuti vataure nyaya yavo. Vanongoti it's okay, ndokwanisa kuzocreata group ndastable, no problem. Zvikanzi it's okay, vacalculata madues emwana ayaya zvatobuda bo mapapers aya ndakazongomuona vanenge vakatomakanganwa pasofa because vaida kutoenda nawo. Ndopandakazoti inini ndakuchibaya live, ndopandakazoti ndakuchitsanangura nyaya yangu. Mukutsanangura nyaya yangu yamanje ndakatozotsanangura nyaya zvokuti after ndakata live vakazenge vakuzonditocha. Sei imimi mazotaura kuti murume uyu Traimo anomwe mukadzi. Inini vanhu vangu veGermany neEngland vandiudza kuti mairasibva wataura chokwadi chese. But kuti ndiudze vanhu ava kubvunzire vanhu vandambotaura navo zvavasingaite sei zvazvisingaite. Ndopandatongorukunda chokwadi chese chandaiziva maitikiro azvanga zvakaita. Ende maitikiro acho azvakaita it was so quick. Ende inini ndakatanga kuzviquestionawo futi kuti alright mai vaBabyBeat vaenda musi weThursday ndaposta pasocial media kuti vaenda. Vanhu havazondibata Friday makuseni. Kova vachidi kundibata pana mabvunzo yese inotanga kuuya munhu aita sei. Wapa munhu aenda. Imwe mubvunzo yekuzoti mimaira system akazoita hand over mwana uyu kune murume uyu. Imimi muchiziva kuti makasirwa mwana namai vacho. Guys, handidi kukunyeperai. Dai Donna Clyde vaikwanisa kutaura pavakazosangana naye. Murume uyu handichazivi pane zvakataurika here. Statement rakataurika rekuchikoro. Kunzi komozorambidza mwana kuenda kuchikoro sei awana mukana. Akada kuita kamwe kachikiso. Saka inini baba rasavapo vari kubasa tapinza mumba kuti vaite live. Zvaizorika here kuti torambirire nemwana kuti aiwa hazviti zvimuite nemwana. Ndakangoti ameno inini ndinongofonera mai vacho. Iye ndakatomuti usati wabva panapa fonera mai vako. Akati inini ndinoziva zvekutaura namama. Ndobva ndangoti it's okay. Ndokuenda kwakaenda mwana. Zvokuti hanzi mai rasaiziva vanhu vanokwanisa kutaura zvavanoda but indaisaziva. Uyezve zvokuti hanzi mai rasvaida kuita nemwana uyuka izvozvo zvazvekunyepa. Asi zviri zvefollowing zveshuwa mwana akandipushira page handidi kunyepa. Akandipushira page and I am proud of that because ndakatobenefitawo through my efforts andakaita. Ndakatobenefitawo ende pane macompanies akutondionawo kuti kune munhu anonzi mai rasa anokwanisa kutiitiro kana chakati kana kuti chakati. Ipapo handidi kushora. Right. Ndo maitikiro akaita nyaya. Aiwa mai rasi nditaura chokwadi zvangu ina ndisikana kumbokushora kana ndakazvimiririra. You did very well. Very well. You did well and your heart ndikudzokodza zvakare. It was in the right place. Waida kubatsira mwana uyu. Pekutanga pawakawatora. Ivo chandakaona ini pane vanhu ava palive yako yanesuro yawakaita. Mai ava vachiuya nemwana havana kufungira kuti ndichaita maskits. Vakafunga zvinhu zvavanonzwa kuti kuna vanhu vabatsira kusocial media kuti tikunokolekta grocery. Kana tikunopiwa package yemari. Tobva tadzokera. The reason why vakauya vasina hepo. Andiwana. Ende vachisvika pauri iwewe. Ufreeness waunawo. Kuve free kwaunawo. Antika nekuvakomodza kwawakaita. Nevakakutadza vanoda kudza ngati nebhodhi yako unoita kunge mwana mudiki. Saka vakakutadza ndofa vakati tikudhila nemwana pano. The reason why vakakunoka chekuseri. Pekutanga pawakatanga kutobata mameseji pekutanga ipapo ndipo pakutota yaka red flag ipapo when still pakazofona kwakazota ma-investigations maghost ako yachikudza kuti mwana nemurume same time papo pakuzvimisa but zvisinei zvakatoitika it's a learning curve. Ine hangu kuseri kwangu ndakazvimiririra it was good riddance because hatisi kuziva zvaizoitika neyakaramba because by yoya zvamakaona pakamera nezvaari in real life I swear zvakasiyana hasirizvo mwana yabva ungatori nerafu akuru chaiyo uyoyo zvisina mai vake. Ndakanyora nezuro panapa ndikati ndikaposta kati musablame mwana uyu mai ava is the problem and I still repeat handimanzwa iye yatsanangurwa ndasingazivi nyaya yose ende mai rasanogona kunarita nyaya yake hani muri kuona mai vaya ndo vanga vatori problem chaivo ndo vakatsindidza mwana that's why mwana akasina kuzogona kukanda mai pasi pebasi. Andiona kuti ndakuisa mai pasi pebasi ndovakati kwai usataure because kwavari vakato especially pakabhadharwa 200 yekutanga 200 munhu ari kubva kwachiworkshop kumandari wenuko pamwe asina kumbobvira akabata andiwazvona pasina kumbobvira akabata ndo pakatonyatso kutozoona ipapa pamanje fair kuti ndo pakatozoona manje fair kuti aiyo zvinhu zvinenge zvine mari
andiona. So murume uyu munhu wokuti akauya uyu tokuti Clyde wakutaura Clive wakutaura Clive uyu akauya because ndofunga munhu atombotesa pasocial media akaona kubatsirwa kuita vamwe nevanhu tine vanhu makapuzi akawanda akabatsirwa pano handi akaona kubatsirwa nekwavave akati kana shamwari handi unoita mari andiona chinhu chakatoya chakarongwa chinhu chakatoya chakarongwa ichi chakatobikwa andiona chakarongwa chakatobikwa ndosaka vava kuti uri kubvunza zvokuti munhu ane wachitaura zvokuti munhu ane mumwe mukadzi because akati secret ende iye baibhita chokwadi baibhita anokongeta nemurume wake zvese zvamaitaura imi zvisi zvamaitoronga murume wake aitozviziva ndosaka akatoteera aitozviziva murume wacho uyu murume wabaibhiti haana kutevera murume wabaibhiti ndini ndakamuti iwewo kana uri kuti zveshuwa baibhiti mukadzi wako kwira uye kuno ndini ndakatomuti kwira uye kuno ini social media yakuzotaura hayo kuti murume wabaibhiti akatevera murume wabaibhiti haana kutevera ndini ndakamuti imimi uyai kuno tinzwisise nyaya yamukutaura mai ava vari kuti mwana wangu haana murume imimi muri kuti murume iye ndiri kumubvunza ari kuti handina murume handi muri kuzviona saka it was hard for me kuti ndibhilive ende kuti ndimhanye kusocial media nditi zveshuwa baibhiti ane murume ndisina contract kudai raizondisuwa mangwana ndakazviona mwana chero pamaidei makazama kuti muri kuda kumudira kuti kudini murume waya aitomura ndosaka ndati hapana pamaigona kustopa marriage ya because hati muri kutonza kuti angoti 2 minutes vakanda vasiya nemurume wacho ane awa iroro mugere motikari akatsika kuti ndakwenda nemurume wangu handikona. Yes dear. Ndine mubvunzo I think 2 wekutanga ndewekuti namba yamuri kuti anonzi ani baibhiti aishandisa ndisi yanga iri nyowani saka does it mean kuti mamessages amaiona akatanga kumasenderana nemurume wake after awana namba nyowani here o anga akazoita zvokuhameno kuti anga azobva kupi. Then the second question ndeyekuti zvoni pamaitaura nabaibhiti panga kurongedza hembe dzake akuenda airatidza kunge akamanikana here o airatidza kufara kuti akuenda kumba kwake nemurume wake. Language yaifara munhu uya language body language number 1 alright tisimeli mirai munzwisise nyaya iripo. Number 1 line rake ranga riri net 1 ndora vaicommunicata ini pandakaona messages ndakazomupa line rebhat but muline rebhat umufutika vava kucommunicata vachidilita mamessages I think kureva kuti aitoda kuenda number iye anga asina wait because inini ndazochiziva ka Friday manhero handina kurara dai kungoti hazvizoita kuexpose vanhu pana anti vekugermany so vakafona kubva na10 kusvika na11 vachimubvunzisisa kuti washinga here uri kunzi iwe uri mukadzi wechi2 asi tori mukadzi wechi2 mukadzi wechi4 vakataura kuti baibhiti mumwana womukoma wangu ndibani vechiwaka vaya vaya ndevechokwadi takurongedza hembe handidi hangu kukunyeperai mwana anga asina mufaro ndofunga vhidhiyo racho pamwe harina kuzonyatsoposta nezuro ndakazorikapela rainetsa kuposta necho kuno inombotinetsei anga asina mufaro mwana ende handidi kukunyeperai pamakaona vakagara pasofa Clyde was kumabheki akati handisoda kubuditswa fesi yangu ndiye aiti kune murume wabaibhiti haga munhu iwe baibhiti sekerera iwe baibhiti taura zvakati mukundinzwisisa achinzevezera ari kumashure mukada kushandisa live yangu ndakagara pasofa ndisati ndaenda kuthe other sofa kwakune murume wabaibhiti ndichimubvunza ndichiti ndokubuditsa here palive kokutanga ndichiti imimi kana mada kuti vanhu havataure regai vataure zviri mumwoyo mavo ndokubuditsa here palive mukanonyatsoiplaya pekutanga saka uyu Clive ndiye akatofushirira murume wabaibhiti saka mukadzi wechi4 mwana wabaibhitiwo anoda mukadzi wake kudanana vanhu ava vanodanana asi chaakakumbirwa nemurume wabaibhiti ndechekuti ndandichikumbirawo kuti murambe muchishanda mese kusha tese asi aitaura zvokuti anokwanisa kutsvaga kana kuti imba muno muHarare mwana achigara muno muHarare achimbouyawo achidai semunhu ane barika Clive akati hazviite munonoitira masikiti enyu kumusha takura mukadzi ko Clive ndiani
iye Clive wacho panda pane ghost randaona rakanzi adopted ranga rakanzi hanzi Baibiti husband randatova ndikati imi ndaona ghost ramamchitishauda muchiti ini ndaiziva kuti Baibiti ane murume. Baibiti handina kumubvunza here, ndakatomubvunza kuti koiwe Baibiti sei waindinyepera, akanditi sorry Mairasi ndandakatsinditswa. Ndikati 2 weeks ende inini zvokutozoti nditozoziva ndatozobvunza kansela musikana wangu webasa akatonzwa ndichitobvunza kansela nditi Baibiti mwana chichi akabva atonditi zvoni Mairasi ndanzwa muchibvunza pafoni Baibiti ane mwana anonzi Raeno. Ndakambokumbira ndichishandisa foni yake achitotaura mamessages achibvunza kumushoti mwana wangu ari sei. Ndokuzozvisa kwandakaita saka vanhu zvavakutaura kuti hanzi Mairasi vaiziva kubva pekutanga kuti Mairasi vakafanana naBaibiti. Vanhu aya handichomborina kana ukama navo handimboda kumunyepera ende iko zvino izvi ndideka kuvhunduka kandaita kuti ndakapinza mastrangers mumba mune vana. That's a risk yandatozoonawo yandandisina kuona. Zvimwe zvinhu unozotoona nekuti zvataurwa nevanhu. Saka random question, do you know kuti mwana wake izvizvi anogara kupi namai vaBaibiti here kana kuti anaye kumurume uyu second husband anogara nambuya vake because murume uyu wakaita nemwana akangomumitisa abva angoramba nhumbu saka nhumba yaingozikama ndeyanhingi vakangoendesa mwana kuna mbuya vake. Ndaitobvunza kuti tinokomunicate here nambuya vacho, hatokomunicate nambuya vacho kudhuze nekumba kwana mai vake yeBaibiti saka anenge achibvunza masisters ake mwana ari sei chichi. Hey, muri kusvika dzibatsirai mwana ukadzachiko mwana anobatsirwa ndakubatsirwa mwana yantoda murume wake kunoda kubatsirwa munhu anoda kubatsirwa guys. Ndozvandaitaura kuti nezuro paangaibvunzwa namai Rai paya dei pari paakataura ipapo pakanzi tikuenda akangotaura kuti aida gaya nachaeni same time it was notiva vari palive ipapo taiacta vanhu vese vaitoacta kuti mwana ari kuti handisina kuenda pane zvikuitika kumberi mwana haendi aisikakwanisi kumufosa but akaita willingly akasimuka akarongedza bhega akatogova pictures achioneka achienda. Zvinonetsa ndezvokudaiso iye unozonge wakubvunza munhu ka because ndakamuti zvoni iwewe murume wako because ndakamuti ngauye Friday handiti zvikanzi aiwa anga atodzika gomo kuti atokomunicata nemi Thursday neFriday akanorara kugomo saka adzika gomo Friday manheru then Saturday achizoya kunoku. Ndokutsanangura kwandakaita saka kana mwana akabatirwa muteuro kana akaitwa sei izvi zvinhu zvinotoitika ichitaitomboendawo kumapostori tototi ndoda kuenda kwakati konzitora katombo akaise pasi perurimi munhu anonobvuma zvaunotaura zviriko but handizivi hangu kuchero zviriko azvo but ane gore kachibvako. Sisimeli chinoitika ndechekuti gore racho iroro mwana anga atorwa pai anga achirarama sei before atorwa nemurume uyu pamwe akatoona kuti zvakatonaka kutoenda kuna baba ava because life yandiri kurarama haisikuipiti maybe because iye sekutaura kwake anoti enda mutakishop yacho vanga vasingamubhadhari paakazotorwa nababa ava. Mai havana mari here havana murume mai ava vari musecond marriage vane murume. Okay, saka iyi ndistep father. Kuna step father kumba kwaninga chwa kuenda kwaninga chwa kuenda na Baibiti kumba kwani kwa step father. Zvakaita hanzi baba vaBaibiti pavakashaya vanga vane musha wavo then uyu murume ari kugara namai Baibiti zviri kunzi paanhingirire. Ndazoinvestigata nyaya yacho nhasi pandaposta mafotos efenzi aya azvichinzi maisa fenzi pamba pasiri pana mai Baibiti saka ndakuzotanga kuinvestigata nyaya dzacho kuti ichokwadi here saka ndazotsanangura kuti aiwa murume uyu ndabvunza vanhu vakaiva vaenda kunoisa fenzi vacho zvikanzi murume uyu atori nemba yake ndokunogara mai Baibiti but apa vafenza pamusha pavo panogara vana vavo vasikana. Alright. Okay. Right, saka Mairasi aiwa well done girl wakaita hako zvakanaka Stereki ramba wakadaro ramba uchibatsira ramba uri kusaidhi kuba totoda vanhu vanobatsira vakawanda Stereki kwarareko kuna Uncle Saint kuna Shema anouya kuna Tilda chete but vanhu vakawandisa ndaubatsirwa. I think with the influence that you have, and the confidence and the courage that you have, I'm telling you unotobatsira zvinhu chaizvo chaizvo zvikaenda kure.
chaiko katosumuka zvokutofunga kuti ndaite kunana bhaibhiti vaya nendakasa zvandakatoita zvandikuita zvokuenda kuzvipatara kupi because vanhu vamwe vazhinji ndo zvavanenge vachidawo andiona plus zvinobata mwoyo yevanhu vakuru vane mari dzavo kudhara. So ndoda kubvunza kuti right now what your plan? Maplans enyu nabhaibhiti yakamira sei kana nepeji racho iroro zviri kufamba sei nemakambani amamasainisa because ndiwo nganga uchienda kumberi uri kumberi uchienda naye kumakambani uchinoka uchidi uchitaura nawo. What's the plan? mamwe makambani anga akangobhukawo murume wacho sekutaura kwaakaita kuti ndinofanira kuziva inini kana kune kuroda kuendwa nendichienda naye, then pane mamwe waari kudropa out. Angari mangani makambani sai? Angane 6. Angaita lucky mwana within 2 weeks 6 companies. So far padropa 2. Saka pasara 4 yanga akasaina contract nayo ndeipi? Akasaina neinonzi Nyagobe nakucancela contract. Then Tiger inakucancela contract. Poteraita kubloka kana kana ngaya pakabari gosi nokubloka. Wazoshetsa batigweni papi? Kana tikubvunza mvunzo. Siguma. Ende rambe ikoni. My Nai mnakakutaura ndanzwa mwana gara bachibatirwa musaita godo ruvengo. Patina kuti musabatsira tambotaura tikutobvunza kuti what's your plan? Maplan enyu akamira sei nemakambani zviri kufamba sei? Toda kutohwisisawo pano uongomanya kunotaura zvinhu zvasi kwasina kuswera. Saka amakasiyana ndeapi? Pane inonzi Glow Up yanga akasaina. Okay. Pane Tiger Fit, pane Nyakuwe, pane inonzi Tramandi yadropa. Then pane imwe construction company inonzi ndakangana zita rayo futi yadropa. Veboho vadropa. Vamwe havasati vadropa. Mascholarship anga ane 4 mascholarship. Saka mascholarship hapana vati vadropa. Mascholarship achakati ati zvechikoro here? Murume wacho ndiye akataura izvozvo. Iye anoda kuenda kuchikoro. Alright. Saka apa iwewe plan yako nochitaona mbuchiti auchadi kushanda nawo chadini, but pane macontracts shamwari awakaenda iwewe uri face uchienda naye mwana musikana uyu muchinotsvaga macontracts. You have to make a plan. Modini because asafa utirendere mberi. What are you gonna do? Ko Clyde yari kubvunzwa nevanhu hanzi Clyde tikutaura Clyde wedu here uyu Clyde raisi uyu kana kuti Clyde ndemumwewo kungouyawo nemurume. Hanzi Clive kwete Clyde. Clive. Alright, ndi Clive mwakangoyawo nemurumewo. Ndi Clive mwakangoyawo nemurume. Vanhu. Clive not Clyde. Saka what the boss apa you know I don't know. Pane option yekuti murume akuti montidana ndouya inini ndichienda kuno actor naye I can do that. Ndiripo kana kuti mimi muchino actor ine ndiri paside. Antika kana kuti noti saka pamwe parikunetsa. How are you going to do it? Because your face you approached companies for this child. Alright. Tismailika. Pandakaita life yayi hatidi kukunyepera hai. You were emotional. Very. And zvakasina kutombomira zvakanaka. And kana wakatamwaka kana mama decision dzavo. Yes. Kunikirira. Aunomeka neenga. Unosiri kutaura kana mune namba yaClive uyu titumirewo kuno kuinbox kana kuti Facebook account yake ndingocheka dakuona kuti ndeupiye. Maybe it's even munhu ari kutofollow. Thank you. Ndichibvunza senime yake. So far ndine namba nezita. Then ndichateerera audio yandinamborekodha pamafoni ndichibvunza zita rake nesenime ndaudzwa zvangu saka ndichateerera. Sisimele nyaya iripo ndekudai so ini handizivi zvangu. Inini mwana uyu kutaura chokwadi chokwadika. Ndine mwoyo wokuda kumubatsira. Ndine kungomutorowo semwana wangu. Zvakaitika zvazvo but my aim yanga iri yekubatsira mwana uyu. Ndisingatarisiri any benefit from here. Because sometimes ukabatsira munhu uchitarisira something you be disappointed. Yes. Saka inini semaonero angu ka. Mwana uyu ndamuregerera. Okay. But
the next move yandiri kukwanisa kuita iko zvinezvi, I cannot say it. I'm going to do it silently because inotomuka yakatoitika makuseni. Alright. That's why maona ndaposta papeji pangu because ndine ma-actions andinenge ndatoitawo kuti I cannot disclose it because not disclose information yotoenderera maplan ako pato andimugona. Okay, I know. Saka what I know now is that I forgiven by bit because akandinyebera and I'm going to fight for girl child. Does she want you to fight for that? Because that should be the first question. Because unogona kunyadziswa mangwana why are you taking it from, you know? Alright, inini handisi kutaura kwandamboita kuti mwana uyu akanofanana nemwana wangu. I'm not going to listen kuside rake. I'm going to listen kune zviri kudiwa nefamily yake. Oh, family iri in agreement with you kuti ngaadzoke. Yes. Anoti kuti anything ichanzi kuti chakati. For whatever the move that I'm going to do tomorrow, support ya baba vacho, support ya mai vacho, ni support yomwe muzukuru wacho andifonera ari kugururi. Ne support ya mamwe maminister andibata. Ndo zvatakuita se decision yatichangoita mangwana. Inini zvangu ndokwanisa kuramba zvinezvia zvemasikiti. Mwana uyu aingonzi ngaapushe peji, angasina kunzi akuramba achiita zvemasikiti. Vana hadhi vangu angoopta ngoti ngatimboita zvemasikiti kuti mwana apushe peji. Yanga ingori nyaya yekupushera peji chete, anga asingazoramba achiita masikiti. Tatingoti achipusha peji achienda kumadriving lessons, then akamirira kuenda kuchikoro obva aenda kufirst aid yake yanga akapuwa ne24 hour pacific kuti brain dziite dzichivhurika semunhu anga ane time asiri kuenda kuchikoro. Paanozodzokera kuchikoro anenge aget used nekuverenga. But ndida kubatsira muningi wangu. Are you aware that this child is like this girl is this lady is now 19? Only 19 years. And are you aware that she can make her own decisions? Yes. Mwana anoita decision, but pane pamwe pokuti mwana anoita no, pamutemo cheko anenge asingasanzi mwana. Pamutemo haasisiri mwana. No, I'm not saying kuti don't do that. But do not prepare. I'm just preparing you, my sister, because I'm just preparing you because you are getting into a fight now. You are getting into a war now with this impostor. And the backup here, I don't know who this is now a war that you are declaring, you know, because mwana uyu akatoenda akugara nemurume andiona wakanga kugara naye for the past year. Andika wakunyorera message achitaura kuti inini ndoda kuitira mwana andika nditina kuita mwana ndimimi kuti akatouya achibva kumurume sekutaura kwako kuti vanhu vakatinoka kusva kumba munhu akatobva kumurume achiuya kuHarare andiona imimi akuti akuda kumubvisa pamurume nawo because mwana uyu murume wemuhope mwana uyu mudiki we are fighting for girl child. Andida kuti tiri kumubvisa pamurume. Makanzwe kuti mwana uyu haana kana kubvisirwa zvokuti haana kana chaakabvisirwa kumba kwamai vake. Ndakazvinzwa ipapo but the right now iwe dhirake against iwe dhire murume because murume ake ndakabvisa mai vachiti handina upabate futi ipapo. Murume kana makatarisa life yangu murume akati handina chandati ndabvisa. Palife yana Clyde akati ndine zvandakabvisa handiti akati ndakaroora. That statement akarudzwa naClive ari kumabheki kuti iti ndakaroora. Muri kunizwisisa? Yeah. But munhu anokwanisa kutaura chokwadi ndiye ari apa, mai vacho vari apa. Ndo vanoziva chokwadi vari tu. Ndo zvandiri kureva kuti chokwadi chiri kuzikanwa nemurume uyu namai vacho narasi. Right now, I'm just preparing you. We are going to be behind you. We are going to be behind you 100% and see how it goes. And what take you back full time. But if I'm just preparing you to give what to put on. You can't just drop like that. Okay. So Precious, how old is she? It's same age, 19 years.
So muri kubvisa here Precious kumurume? Hapana munhu ari kubviswa kumurume. I mean kuti vanhu vari kupindira panyaya yaBhayibhiti vari kupindira kunyaya yaPrecious. Kuti vanhu vari kupinda munyaya yaBhayibhiti vari kupinda munyaya yaPrecious. Precious ari kungobatsirwa. Mangwana ari kufanira kuti unokolekta zvinhu zvake kumakambani dzatichaenda neyo unokolekta zvinhu zvake. Life yake yakatoendeka. Ende nekuda kwekuita kwaita Bhayibhiti movie yake yaita iyi pane vamwe vanga vachitoda kusaidzwa Bhayibhiti. Vanhu kusaidzwa kwaPrecious. Joti mukana Okay. No. All the best Mairasi. We tichake tichida kutofollow. Ndichake tichitenge chikubeka up tiripoti tichiona kuti what is going on. Muri kuzvifambisa sei? Muri kudi. Techingotaura zva move running wangoita ichichiwote chingokubeka up tiri kumashure. Mwana asi kutorwa kumurume. Do you know kuti pane vamwe vakadzi vanotoenda kuchikoro vachibva mumba mavo vachitoenda kuchikoro. Iright yemwana kudzidza even ari mumarriage. Isusu nyaya ingoripo ndeyekuti for girl child anofanira kuitawo knowledge, ane right to education. Whether ari married whether haasi married. But baba vane kodzero dzoti vabvumidze mwana kuti aende kuchikoro because iright yake. Ndo panopinda girl child. Okay. Ko kana akaramba? Kana mwana kuri kuti aramba idecision yemwana inofanira kugamuchirwa because idecision yemwana yaaneka ega. Unlike kuti vanhu vari kuti zoni murume ndiye arambira mwana kuenda kuchikoro because mwana anga achindoda kuenda kuchikoro murume akati hazviiti iye unozononyengwa kuchikoro chichi hazviite handiti asi mwana achida kuenda kuchikoro. Okay. All right. Okay, guys, listen, let me explain to you something. Chamusiri kunzwisisa noti ndanga kukomesa vatove nemadivision akasimba andimaona. Right. Nyaya dzakadai sotodzita pana pasterek handi muri kuona. And I understand kuti hapana mai vanoda kuti mwana vaende pamurume kutoita mukadzi wechina pa4. Hakuna mai vanozvida. But tokwadi truly speaking pamberi pamwana zvakafanana neni pandogara chikudzira kuti guys Shakira now 10 ave nechi 18 ati ane 18 andika but pa 18 imini muno mukandudza makatondudza mukati zvokuti muchati mwana chika kana kuti mufanira kutoziva boyfriend yemwana mudai zvakandiomera ini kuti ndizive boyfriend yake ndidani but nenyaya yekuti mutemo wacho ane ne18 handimaona I have to let it atika but ndisingatodi but mutemo muno muUK unotaura kuti tirakapinda na8 andikwanisa kumubvunza newo kana kuti ndinisane nezvandaita kuSouth Africa kuti ndaisa mutemo kuti mbangu wakona napinda nguva na6 o'clock na after 6 pano but nekuda kwokuti mutemo wacho unoti 18 years ave neindependence handimaona anoenda kubasa chidzodzoka na10 usiku saka moyo wangu unenge uchitogwadza dzimwe nguva pati kutobuda zvakapfeka zvinhu andidi achini nemafriends ake ndotogwadza tinobuda kuLondon uko but nekuti mutemo handiona ndiwacho ndo zviriko hana zvandokwanisa kuita hakuna mai vanoda kuti mwana aende pamurume wechina pa4 ndochokwadi but mutemo handimaona makore ake ane nawo mwana uyu handika she can make decisions of her own. Mai vake vakati ngatike kumba iye akati handidi kudzoka kumba there's nothing mai vake can do and there's nothing any minister or anybody or even the president can do handimaona kana mai vakati mwana wangu aende kuchikoro ari kumurumeka iye akati handisi kuda kudzokera kumurume no one has the right yokuti dzokera pabench asingadi handi muri kuona anja zvaanodai ane kodzero yekutadza zvaari kuda iye kuda kuita right now handimaona ndo maoni saka muri kuda ndiri kubvunza nofanadai because mwana uyu anogona svika mangwana handimaona osvika unonyadzisa mairasi oti ino handisika zvechikoro maya handisi kukwanisa handimaona exactly Regina Daniels akaita mukadzi wechi6 pana 9 pa6 azosiya ega izvozvi azoona kuti no man hazvisi kuita azosiya because haana kutamba mumhandara kaRegina Daniels handimaona akakuda kutamba mumhandara manje ave mumba maari kugavhenwa kunzi uri mukadzi womunhu haudai handiona iye achiti aiwa inini handambosvita drugging nomusika ndauda kudonzvita izvozvi ndakura handiona handamboenda maclubs ndakuenda maclubs iko zvino zvama zvatadza kunodi kunowinira ndisika abuda mumba muya saka panotinetsei ipapo handimaona because iye ndiane final say mairasi yes vanogwanisa kumurongera maplan kuti ndoda kuti mwana aende kuchikoro ndoda kubatsira mwana ndoda kudai voinvolva maminista iwayo kana kuti social services kana kuti chi handimaona iye ungozotaura kuti handina kuchikoro kwandiri kuenda ini handimaona I'm not going to school handimaona zvatopera zvavharana handi muri kuona saka isusu we are going to back mairasi tetakamira navo tichinzwa ende vachitiudza kana mwana akamairasi akaudza mairasi kuti mairasi me I want to go back to school and the husband akapinda pakati akaita jurawo ndo patinopindira ipapo isona sisimeni ndo patinoda matidaira
handi mashona kana vakasakata nemwana akati kuchikora akatini tiri kuda but uyu murume dziri kunditopa. That's where we come in now. As it is right now hapana patinopinda changu inini ndichasapota Mairasi ndiri kumashure kwavo vakichautaura nemwana ndivo mwana uyu woti ndoda kuenda kuchikoro asi murume ari kuramba ndo patinopinda ipapo animaona asi kana iye akatsvaka mari sakati ini zvechikoro handizvidi tatoponjera ipapo by beat as the final say ati 19 animaona anokunasvika kuna Mairasi inini ndiri kutoda kuita zvebusiness handita zvechikoro zvava kuna Mairasi samanager wake because right now ndo manager wake ndo mai vake kuti alright ndoitira munhu uyu business racho rinoti muhodhera huku enda kuti ndodini zvave kwavari but unfortunately kwangu ininika inenge the wrong move because this guy is going to benefit and these 5 ladies 3 ladies vari kumberi they are going to benefit from Bybit. Saka pakuda kuti panamadzo kuti Bybit pfungwa dzake dzidzokedzane pfungwa dzake dzidzokedzane atoona aona kwese kuona naitinawo akavata usiku unoti patina handine future kumba kwaMairasi kuya hanimaona dei ndakaramba ndichida itina ndikutota future yangu ndiri kumba kwaMairasi handi muri kuona all go but no I want to go ndita kunge vana ndivo vakatenzana naadopted uya hanimaona ndida kuti zvandaitina naado ochitaura ega manje then isusu topinda ipapo kana akangoti ndikuda murume wangu chete yatofira ipapo hanimaona yatofira ipapo zvinenge zvava kuna Mairasi kuti vochitaura naye vakamira sei masikitsi achona vochitopota chienda kuchiweshe kunoita masikitsi ikoko vachidzoka kana kuti vochidina ameno kuti zvine zvofamba sei zvinenge zvave kwavari Mairasi because right now vari kuti vari kugura girl child vanti apo isusu ndokwedu tinomira navo handika but kana angoramba zvaponja chero ivo kuna Mairasi inenge yatovaponjera inenge yatovaponjera and it is right now kuti mutaurire Mairasi kuti siyana nazvo hanimaona hazviiti heart iri kune mwana uyu remember vakanomutora remember vanga builda bond nemwana uyu 2 weeks vanaye hanimaona saka kana mwoyo wavo if uchivaudza kuti let me try let her try whatever whichever way we are going to back her we're just going to be behind her handimaona because murume chokwadi chiripo chekuti he is there to control and achakontrola ndo chokwadi and achakontrola zvemashuwa murume uya whatever zvichaitigwa right nanokudaranga kuti ndipei uye ese macontracts achona ese ndipei pamakasaina ndipei zvaakutoenda kumurume uyu hanimaona that means kumapostori vanenge handi vakabatanidza vakadzi vaya vakadzi vari batanidza vakaita sei kune barika raGabriel mafundo ndaifanwa kunge munhu chamunza mangwana pano ndinenge ndinaye pano mangwana muri kuona Gabriel hakuna chinonzi nechanhingi chashandiwa neuyu vanodla vose that means chinenge choshandwa chese vanhu ari kunosapota vakadzi vaya to me that would be fair beta kugara marega zvenyu kana zvangodaro Mairasi zvina kugara matongori kana angotochikotoa zvechikora handidi beta kungochisugesa zvenyu maoko vanoda kumubatsira muisa nhamba vanomubatsira direct mubuda masviri because hapana kumira musha vachiri pere Mairasi vadona vadona saka ndo nyaya iripo guys saka I don't know isusu right now ndo nyaya iripo maimaka that's the problem iripo ndo zvandatongozara before vese vari kutoona vaita sanyati handiona kuti vakasimudzwa so handiona vakatoona vakudhiraivha mota dziri kudhiraivha nanyati dziya vakatoona vati vakigwa shopu nembana vaBarnabas anomukona ndomise vanhu vaya vakatoona ndokwakaenda pfungwa dzavo vese saka ipapo manje ndo pakatoipa ipapo vane pfungwa dzokutoti ende akangobvera angoramba chete kuti akango ndiri kuda zvebusiness chete ka ari kutoshandira vakadzi vese vaya nemurume wacho akashandira murume wacho nevakadzi vacho vese hanimaona so handisi I don't know kuti pangafamba chiri kunetsa ndechoti mwana uyu ari kumurume kwacho ikoko saka how are you going to do it diyanga ari kuna mai vake pamwe vaisa sense into it diyanga ari kuHarare Mairasi vaigara naye pasi vodedza kana vamwe vanhu vakuru voonesa mwana uyu upenyu but still decision at the end of the day ndeyake but now atori kumurume ikoko zvine zuro cheche akatovata achiladziwa usiku hwese remember tongova ne 2 weeks kasina kuonana usiku hwese akavata achikudubugwa mwana akavata achi munoziva kuti mimi guys bland inotenderedza vana musoro zvinhu zvamunoziva asi imi vanhu vakuru vari imi vanhu vakuru vari munotingidzwa musoro neblood kokuzotizira iyo iya raBybit nezuro cheche akatota chifidhwa kunzi aiwa so achipuhwa second round chikusahweiwe third round hazvikuna ndokudani bhebhi handi mazviona saka panenge pakatotakatswa pachipuwa zuro saka mungazvigonei murume ane vanhukadzi 4 zuro akanga ari kumba kwaBybit
zuro nhasi futi wapinda futi mumba mabhaibhiti wambosiya 3 uri kwabhaibhiti kufresh kwandinotoisa ngazi kwe mari yese iri kutoenda kunochengeta vakadzi vavo saka pari tricky guys, it's kind of tricky zvese zviri kuitika zviri tricky. Anyway, chekutanga regai vanoningirira vanozama mairasi vaende kunozama first anomaona vataure naye vapindire vanhu vava vaitotaura naye bonza kuti munhu anoti kudii anomaona akatosiwa teksi iwe munhu vana vanenge vakambodziravira akakati ndakuna nemurume wangu akatosvikonzi ndinotosvika kusvadaura zvose kakuita forozeni ndakakuita dhogi tikufa kudzokera kumba mai mwana ungatisika bhebhi rangu iwe bhebhi rangu wangu kazi mwana akatenderera musoro nekuudzwa mashoko akati ndakuna nemurume wangu akati ndakuna nemurume wangu mwana akatenderedzwa musoro uku kuti chekuti chekutongomira totombomira tichitenge tanza kuti ivo mairasi vanoti mwana uyu zvafamba sei abvuma here kuenda kuchikoro kana abvuma akati inini kuchikoro ndoda kuenda asi murume ari kundirambidza ndopo topindira ipapo kuti aiwaka mwana ane kodzero education wangu hauna right yekumustopa iwewe hauna right because shuwa unogara nemwana but by law kana asina kuroora zveshuwa hauna kuroora kaiwe ndiwana rega munaende kuchikoro mwana wese has got the right to education. Yes, she has the final say ndokutaura kusakutongomirira kunzwa kuti ivo mairasi vachasvapisa seisusu tinongovabheka up guys semunin'ina wedu pano tinongomirawo navo zvanenge vachirongawo vachipawo tichitsigira tiri kumashure but kuva kwangu inini ngavasamumanikidze kuti aikumba kwavo because tikuona mwana waya iri disaster yekuti inogona kutovaitira zvimwe zvinhu zvisirizvo kana nekumurume wavo chaikuku saka tiregai timirire tidini tiwe kuti mangwana pacho panonofambiswa sei speaker nezuro mwana akabhilivhiswa akati nongowa nestaira iyo nezuro akabhilivhiswa akanzi ide reposo kutema zvese mwana nezuro mufadza madzimai ende vana ava vanobva vatopenga pawani ngati vanhu vakuru vaita semunopengesa kusvika pakunotora mari yavo ukaviga musokisi mubhutsu inofanira kuenda kuzimbabwe kuvana wotorawo pachikomba wavhekiswa nayo blabhi ko kuzoti una masikoti vakaita vana masikoti akapuwa vana vakangoudzwa 2-3 vakavherekesa neblabhi vakavherekesa dai mwana akati nasi tinenga baby girl kedu but mwana wedu it's a blessing from God ere anongokura handimaona saka tingazviramba guys ndo reality tingazviramba tingadini hani mazvoona aiwa mai rasi ndo mai vacho mai varasi mai kwete mai rasi mai vabhaibhiti ndo munhu chai mai vaiko zvinoka kumurume vashamisi vane vakatendisa mwana uya kumurume uya kuti ndanogara iwe handi vari pane second marriage vanogona vakatendisa ivo iko zvinovaona kuti uku kumurume uku hakuna benefits kubuda hakuna zvakawanda zviri kubuda vakuti vaona kuti kune mari kwangu yakapatoona zvima200 randi vakuti siya iwe uende uku mai vaya ndo mai vakangwatisa manje mai vemagambusi nembeu vaya ndo mai vakangwatisa manje mai vemagambusi nemai vembeu vaya ndo mai vakangwatisa chaichaiwe vaya mai vaya ndo vakati kuzvashamisi mukati mwana ya vakachizogara kai vamboita vakanyatsodzogara naye pasi kudzika naye pasi dai akauya panapa takamuvhekisa nemubvunzo panoka chokwadi chaibuda chaibera chokwadi mai vaya ndo vatori behind kumurume vanogona kutove vakatomuendesa ivo mai vakuti mboinda tinoona nengori wechidiki iwe tinoona kuti haufa iko tinovakuona kuti kukoko kunobuda $50 chete hakubudi mari yakawanda uku kunobuda mari yakawanda vanenge vachiona kapasi chavita bhaiwe siya unoona muri kwarare indau haudi kuendera indau unoita masikisira maona zvitumidza ungati wakatochirwa musoro ungato vakutodawo life yakanaka for mwana wavo vakutodawo life yakanaka for mwana wavo saka mai vava inini hangu all this saka mai vava is the trouble causer ndo trouble causer hombe chaichai ndo trouble causer vakuru mai vaya ndo trouble causer hombe kuzotutunurana nevana vose 4 madzimai yai muri 2 mokudzana muri 4 muchikudzana nemari yebhasi yavapiwa muri 4 makanaka kwarare ndo zvamunesona kuti mai vaya vatori gindagoria chari vatori girigamba igirigamba mai vaya itori girigamba chairo mai vaya vatori girigamba. So what might have someone could whatever decision that she takes, so don't go and support her. What support it? Shit. Crave, watch your head to what that did a woman. Because when I got to Simuka, sure. But as it is right now,
kupisa kwakutozonetsa manje kupisa achatopisi semapisiro anga achitapo because patobuda nyaya vanhu vakawanda vatorasa focus vanhu vakawanda vatobuda mustaira so chero akazodzoka achapisa but achapisi semapisiro anga ari kuzoitapo anoona zvinenge zvatitonhorei because handifungi kuti vanhu vakawanda vachanyatsonda kunonyatso kuti takunoona men unless adzoka ari single kana ari kogo aiwa ndokuudzai kana vanhu vachienda kumazimba ainge achienda kotuka papeji ipapo ende macompanies maine zvaitika zvese izvika good luck ende mairasi wacho anotoriwo nemwoyo wakanaka so we wish her all the best my young sister kuti zvikufambire pauri kunoningirira na uchita zvinhu zvese zvikufambire right pane mwana anything to say here risati ndadona tagara nhasi ndokunoi kugara pano ipapapo paunogara panoona pane 427 stars ende munobhuwa zvosvota zvekuti masvotera zvinoita so zvakaomazvo Hello? Hello? Caller? Caller, hello? Caller? Hello, caller? Smile for a sec. Mushe kanjani? Maraisi. Mushe. Ini nangu ndikuda ungo sati mapoints twangu tuiri tutatu pane nyaya iyo first of all ndoda kuwirana nemi pama muchimbotaura nyaya yekuti antu shuwa vanhu kunokoromorana nenyaya dza2022 kunotsvagana nemunhu ane maoko ake vanhu vari kutozvirimirawo zvavo but anyway pamwe maybe tinongoti inyasha dzinenge dzangova nomunhu but ndopatasvika here sezimbabwe kuti tine mapressing issues munyika umo shuwa vanhu vari kurwara vanhu vari people are suffering but sezimbabwe tazonyatsosvika pakuti tikungori like we are moved by the wind ngoti kanhu kese kangoningirina uyo tamhanya iwe kanhu kese kangoningirina uyo tamhanya iwe alright vanhu havaudziri kuti zvavanoda kuita nemari dzavo but we have to be tofanira kusvikopa semazimbabwe takadzidza tine listening capacity iri very strong shasha tingamuvwe netumavhidhiyo twa2022 vana matineja lazvavamusharazva kuti vanhu tinorwa everyday vana vanomirana pamagedzi uyo takarasima mablog hongu mataura futi kuti ine point yekuti vanhu vari kuda content avo hatitombovabhlame avo but ini ndikungobhlame hangu ruzhinji rwezimbabwe iwo kana even makambani acho kutonoti takarasima shuwa kunosapota to fight twekare shuwa azini hangu handisi kumbondendiri kuononge nyaya iyi yanga iri it's just a baseless nyaya iya vanhu shuwa kumhanya shuwa sezimbabwe shuwa ini ndinorwadziwa because we are always shouting here kuti vanhu tikudawo mari dzekensa tikudawo mari dzekubatsira ningi ari kutambura but hapana anouya vanhu they don't show up but uko kunomhanyira there's a lady afona kola kandi there's a lady akwira panapa kuuk yakati munhu anesa mari yake paanoda ndizvozvo aiwa vanhu vanesa mari yavo paanoda but zvinoshamisa sezimbabwe ndopatasvika kuti zvinhu zvedu zvatinosapota soka mapressing issues hope nembasera anoda help great man chaiyo but anyway hatidzire vanhu but inini zvangu hatonno sezimbabwe tinoda kusvika kupi maybe we have so moved nezvinhu zvisina nebasa rese munyika umo but a lot is happening zvinoda attention yedu zvekutodaro nemari dzedu zvekutodaro but anyway it's fine zvangu zvanoda kungoexpresso vangu right thank you very much caller naita basa thank you very much caller nisiya mwakufana ndiwati then kumwa chikona
Hello, caller. Hi, sis, how are you? I'm fine, thanks. Zvataura mairasi zvese tazvinzwa ndoda ngopa kutosenzesa dzangu ini. Mairasi akusha anotera mairasi anoziva kuti she once mentioned kuti ivo vakatombopindawo John Marange izvi. Vapinda pai? What is Marange? Yes, ivo mairasi. Ende vanotoziva zveku John Marange kuti zvinofamba sei. Saka zvavanga votaura zvekuti zanzi gore rese asina kuroorwa handina kungoziva munhu wekuti John Marange anodhisirwa mari. Hakuna, vanongotora vakadzi vanongoti akangosvika pazera rekungoti abhazera chete vototora votoita mukadzi. Saka zviri kuitwa nababa vaya vakatora Bhaibheti muzuro hazvishamisi kuJohn Marange ende hazvishamisi even nyika yedu yeZimbabwe because tunoona vatungamiriri venyika vachienda kunoadhiresa vana John Marange vasina kana problem nazvo zvevana ivava vechidiki vakazodai. Chaiko. Ende ndingakuona kuti vane wina sei because vanhu vaya vamapostora nebackup yapresident manje. Yes. Yekudaro. Saka maminista ari kunzi maminista azopindira ndahati asingazivi kuti kwaMarange uku vana vari kuabhirwa. Speak right now. You remember we tried to speak about Cheche Kumarange. You remember? That was last year. Yes. When we tried to raise an awareness, then Kumarange tana papa muda kamwana kaka 12 years, 11 years, kaine numbu. And of all my just my video, my awareness campaign plan up. And the therapy no respond first in the press release statement. But that one, you know what happened after that? I tell you, span up. Takano president wari go. Exactly. Vanenge vakaunganirwa vanhu vari mudhani vakaita masvosve vanhu veJohn Marange vaya ndoko vanowana mavhoti kuya kuJohn Marange. It's true, but you like it or not, guys, but it's the truth. Don't you quad? Don't you quad? Yes. Saka kutoshamisika kuti kune maminista anozopindira handizviti maminista asi ndeye opposite here kana kuti ndakuti because zvemusani zvezvekurini party chaizvo vanoziva kuti kwaJohn Marange kunoitwa zvinogara zvakadaro ende vachingosiya zvakadaro ende vanoziva kuti ndokwavanoona mavhoti avo havana zvavanoita saka inoregedzai timboona regai timboona kuti zvinoguma nekuita sei because kumapostori kunonetsa uku kunonetsa because once vangoita example iyoyo chete kumwana one that means they have to do it kuvana vese tatomira kuti titoona kumwana wese hakuna uchanzi inosarudzwa saka ipapo ndopachanetsa because ikokoko ndokune ibackup yezanu guys musasara muchanyepedzera musazivi kuti mapostori ibackup yezanu zvokutodaro hatiroringwa takagamiri ibackup yezanu takatomira kuona kuti chii chaitika mangwana acho. Inini kubva zvakauya mwana uya nemapfekero aanga achiita zveti ndakangoona kuti vanhu vekwaMarange ava so it ndikaona kuti something is fishy pavanhu ava nemapfekero aizviita zvichiiti zviya mapostori mamwe tinovaziva vamwe anenge akasunga madhuku ewaiti vamwana aunganzwa but ndaangoziva kuti uyu mwana ndounoita zvekwaMarange uyu saka zvekuti mukadzi wechiteni kana kuti wechingani kwaMarange hazvishandi izvozvezvo havaroori vanenge vachitovapihwa nemweya mutsvene saka zvekuti agara naye gore kana kuti 2 years kana 3 months kwavari hazvina kana nebasa Lucy Marange Masowe Chishani whatever postori inopfeka white chete postori yaya hauna stronghold yezanu wangu hauna zvaunovaita unopa kuziva izvo hapana chinotomboshamisa saka kuti tichati mwana iye akatomboti haasisiri mwana because unotori nemwana no she's a mother saka tingarambe tingoti mwana uyu ndiye munhu ari kuziva zvaari kuita ende ndiye munhu ari kuteedza chitendero chake chaanoda chaakapinda. Right, thank you very much, Kola. Thank you for coming and shoot straight to the point. Thank you very much. Havana kutendera Kola. Vangonobaya nepo kuti gogo. Ipapo chaipo because pari tricky apa guys. But anyway, we wait and see. Hatisi kuziya. Then I got your number. All right. It's okay. Hello, Kola. Hello, Smith. Yes, good to say. Mushe motivate. Mushe. Ndifollow nyaya Bhaibhiti.
In my profession, I'm a lawyer. Okay. Chokutanga inyaya inogona kuvhura makernel firms akawanda. If she's 19 and she's a 3-year-old child, ngatimboonai how it unfolds nyaya iyi. Panyaya yekuti mupostori, I totally agree with you. But remember, party yedu inodependa nenarrative yavaroda kupusha that time. Yes, vanoda numbers. Deyanga iri time yekuti tiri towards my elections, then sure yagona kushaya zvainoita. But right now, tasai narrative yavari kupusha yekukepsha vana vadiki into the system. Narrative iyo inogona kuita kuti iyi nyaya iblew out of proportion. Though legally handisi kuona position. Ndotombona even pane there's a lady aposta imwe yandaona ndizoti anonzani vanga vachitaura zvema human rights, girl child whatever protection appealing kuna mai and what. Legal stance chaipo atina stance as of now, but she's 19. Yep. She can say whatever she wants to say and the issue will go nowhere. Yeah. But ndokuramba ndichidzoka panyaya yangu inini yandiri kutofunga kuti ichapindwa nayo mai vanonzi mai ani vari kubatsira vakasairi between the lines. Pane narrative iri kupushwa kuvana vechidiki. Ndo yandiri kufungidzira kuti iri kuda kupushwa. Let's wait and see how it unfolds. Okay. So this narrative ichipushwa ichinzi kudii? Tarisai anonzi nemupana uyu content creator akanopiwa Raptor. After that motarisa kuti zvii zvakatanga kuitika ma situations akutopinda kuburial uyo yababa memorial yababa veuyo vese nana Fred nanani. There's a narrative yavari kupusha kuti age itoto tudiki yekuti kava mayouth esaningiriri mayouth esamire ainde kuno uku. Saka iyi situation yemwana uyu, remember kuti muma situations akadai so vanocapitalize futi pavanhu vari vulnerable. Yes. Achaona kunge Bybit kunge ari kubatsirwa, but pane narrative iri kupushwa. Yozonzi pamberi apo pakuda kuitwa ma-elections, the 10 vote against it. Vanoshandisa chiri kuvabatsira panguva iyoyo. Right now pari kupushwa narrative yeivava vana vechidiki. That we saw. Kuti amtwisting kunogona kuitwa nyaya iyoyi. Iyo inyaya inogona kutopindurwa zvokuti munoshamisika imi motosha kuti zvino tiri kuenda kupiko kwatiri kuenda ndokwatiri kubva here zvambozoita seiko zvinhu zviri kutaurwa panapa. Imbomirai muone inogona kuunfold in a totally shocking way. That's what I'm thinking. But especially panaona mai ivavo vanga vachiapila vachikumbira vachiti kutosvitsa nekuna mai nekunani, ndabva ndati vatanga wait and see. Yakairi nyaya yemwana yedu yaBybit yemukadzi uyu yeiyeyu mwana yeyu Bybit yatopushwa neabout 3 women vanga vachitaura nyaya iyoyo yokuti we stand for the girl child for what. Saka girl child ndingamubvunza wangu kuti kana vachiita stand for the girl child vakuita stand for the girl child on which ground, papi pacho, which area? Ndopa ndiri kudzoka kwamuri kuti ipapo were in the same ningi thinking kuti mwana wayo ati ari kunzi mwana waanaye waakaita kana akaita mwana 3 years right before this current marriage. Saka tinoda kumboona kuti ichaamtwistwa sei, because this child paakaita mwana ari minor, it has nothing to do with the current situation. Okay. Indika pa current situation kana ari kunzi akagara nemurume uyu for a year. She was already 18. Of course, what are we talking about? She was. There's nothing. She was already 18. Anga atobva mukuti anzi high court ndo legal guardianship yake angato exempt achato qualify you to that. Saka pari kupinda vanhu vese vari kunzi vari kupinda of influence ndo patamirira. Yes. That's what I said. Yes. On which grounds? Saka
kuona pandiri kupinda neengu yangu my line of thought yekuti there is a narrative inogona kunge inoda kupushwa yagarirwa pasi nyaya yagarirwa pasi isi takatosara ngatimirei tione zvinoda kuitika in the next few days and munhu wandiri kufilira pavanhu vese is this lady ari kumubatsira. She's coming with a very good heart, but anogona kuend up amusituation yaasiri kutonzwisisa iye kuti zvazombobvepi tikasvika panguva iyi. Okay. That's how I'm looking at it. All right. Pane nyaya iri kutobikwa iri kutotambwa nayo. Why I'm saying that there's a situation ndichauya kuseri ndatombotraya kufona before ndichakutextirai. There's a situation that I'm dealing with. Yekuti ndaona kuti society yedu has really changed from what we thought kuti ndo zvatakakura tiri, because I'm 48. Society yedu yachinja. Lying is now nothing. And vanhu inotobuza zvakaitwa namai vake nefamily yake and everything. I was really listening and following. Those are normal in society. People just have to understand that it's now normal in society. Don't chase chataurwa nemunhu. I now tell people kuti I don't even trust myself for certain decisions that don't tend to yeah. So before you trust anybody, don't trust yourself. Because later, why was I even listening to this nonsense? But ndozva vesociety yedu, ndozva yatove society yedu, and I like the way you take things. Kuti ndachitera even nyaya yevheko masikati when you're talking about it, ndakatoitaura kubva pekutanga kuti you know what, I wanted to comment pasori ndakuenda pasite nyaya yevheko. But you know what, chinhu chese legally, ndatotry masikati several times kuti aid me. Kuti chinhu chese legally chine procedure. And zvinhu zvese zviri pamawebsite. MaZimbabweans problem yedu ngatingoverengai tinzwisisa kuti ndikanzi visa rekuenda kuUK ngandimbonotarisa ndega kuti website yavo iri kumboti chii nenyaya yevisa randiri kuda kuaplya for. Ndopatiri kudyirwa mari ipapo, tinoda shortcut. Chinhu chese legally chine procedure, hapana chinhu chine shortcut. Even nyaya yemwana iyoyi mukatoitarisa iri kutaurwa nezvayo, chero ikanzi iri kuda kutorwa whatever way vada kushandisa yekuti vacha twisted the law ine procedure. Haingomuki yakaitika overnight. Azviiti, hakuna chinhu chakadaro. Saka unoona chinhu chichimhashwa manzo zviri kunzi pane patori nesolution, pane something tomorrow morning. Question yourself. Stand back. Wombozvikwesena kuti chiri kuti chii, mutemo wacho weZimbabwe uri kumboti chii panyaya dzakaita seidzodzidzi. Let's wait and see kuti chii chichaita come out. Ndichauya kuseri, then I'll talk to you. All right. I think we are 100% right, because people are already writing kudanzi kuTwitter vatotanga talking about this story, vanhu vezana vatosumudza nyaya iyoyi. Itori mufti mumagroup atiri as malawyers yanga iri kutopostwa vanhu vachitoti vachitoanalyza and narrative, pane narrative inoda kupushwa. Okay, let's wait and see. It's gonna be interesting day. Let's wait and see. Yeah, very interesting week. Let's wait and see where we are going. All right, I'll talk to you later. All right, sure. Thanks. Bye. Yeah, bye. Okay. We wait, guys. We wait and see. Right. Right, guys, I think tatandara, guys. Tatandara, guys. I think tataura tese. Anzina chinimona kuda chidomera simsukura president. Aiwa, izvo zvinabasa usikuona here vana chatungwa achida kukoti wangu. Unoda kumona chibhadhara fight. Izvo zvinabasa wangu zvokuti adzichi kana mutemo wakuitwa mutemo chaunoitwa. Hausikuona chimombe varimo mukati mumona Mike Chimombe varimo mukati. Then aimbochifunga.
kana zvakunyatsoitwa chako nemazvo chako zvokuti kwai ndiri ani zvazvinhingirikirizvo hazvikaunti. Hello kola. Hello. Yes kola. Ndambofona Adrian chitaro zvakamarangi. Pane andandasirira. Pane mubvunzo wamabvunza Mairasi wekuti saka Precious muchaita sei? Masemi age katugara nezvawo. Masemi age. Hana kunyatsokuanza zvinoudza munhu angazoti ari kupiwa zvinhu ari kuita sei. It's not about kupiwa zvinhu. Kana makavatarisa paine kwavanogara kuya murume uyo akabisa chinhu chaanake akabisa payo. Hanti yanga ari kutaura nyaya yekunzi haungamugari nemwana wemunhu usina chawakabisa. God, I think let's wait and see. Right now, Tessa, we are now. I'm now with the interest much. You know, I want to see. Let's just wait and see, guys, where it's going. Let's wait and see where it's going. We're waiting. Yes. I'm just letting other people. Yeah, I get you. Let's be the only for him because we can't touch the pressure. It's the same age, no matter. Ende ukatarisa kumagosti kwacho kunotaura futi kuti vazorwa uyu musikana iye ari kuda kunorirwa mangwana angatora mukomana waPrecious. Akataurika kumagosti izvozvo. So we don't know, but anyway, we just wait and see. Yes. Yes. Amen. But murume wake Joshua here. That's another question. Murume wake Joshua got a boyfriend. Murume wa Precious. Why you baby? Amen. Andi kana vari veko marangi kana gashitori murume wake bota varori. Kana ari mukadzi wechiti asi kunzi mukadzi wetu wechifoka kwamaranga. Azvina Precious ari kumurume zvarakaiwa izvozvo hazviko kumutemo izvozvo hazvikaunti ane 19 chero akada kurogwa ne100 years hazviko izvozvo hazvikaunti chero takainzana ndikada kunorogwa nemukomana mwana mudiki kwandiri kana unorogwa newedzera kana unorogwa nedhara hazvina basa izvozvo hazvo kutaura patikwani feya pamutemo hazvina basa icho asi dei anga ari under age manje she's not under age ane 19 naye maybe ndiani asingazivi kuti kwamaranga vanotora vakadzi gore rega rega. Ndiani asingazivi vana vadiki vamwe vacho vachifaniko zvokuti skiti haisi skiti zviyamba isikoti that's not a skiti. Haiwa skiti haisi skiti. Handi ndeye kumasowe kwete kwamaranga ndeye kuJohani Masowe Chishanu. But even mama kumasowe kwacho kune vamwe vanodaro vanongotora futi. Vanotora haiwa vanotora. But ivi Johani Masowe Chishanu vakadzi 5 here. Vamwe pane chivandidza vandi vakangopatsanurana vana Johani Masowe vacho vakapatsanurana. Pavanozoona vachiita zvitutu inyaya dzekutoti vamwani vachida kutora vakadzi vechipiri mumwe wada kutora handi ndosemu nyaya dzatakanga tichidzira nadzo dzana uya anonzi anokunyapiro handi aingori Johani Masowe uyu ainzani madzibaba eShumai. Ati anga ichiita sei anga sina vakadzi vobhobheri nekutora neimwombo nevana vadiki. Saka vanoita zvinovasuta ende vachingosiiwa zvakadaro. Mwedzi ndegaitimire tione. We just put our trust in Mairasi vachakulidha nyaya. Let's wait and see. Yes. Let's wait and see what's going to happen. Let's wait and see. Kuti pakufamba sei. Changonetsa pachete chekuti mwana wemunhu she's 19. Ndoti zvangonetsa chete ndechekuti she's 19. Akasina 19 chete mangwana chaimairasi vanomutora nemota yavo zvino mwana uyu she's 19 ndopari kunetsa ipapo and she's going the finals. Yes. Arekedzaitiona. All right, Kola, thank you very much. Let's watch. So, guys, we wait, and we watch, and we see how it's going to unfold, right? We just see what Mairasi say. We just back her up. We just give her our support, as she will be going to speak to Garapasea, whoever is going to speak to Baibiti. I hope. You know what, I can have a better life,
kwaRarare kwangambonakirwako. I can have even a better life than kwaari. Then obvuma. Otherwise, we'll just wait and see, guys. We just wait and see. So, guys, me, I'm going age tatandara vakomana. Atina kurova 4 hours retimana. Karova 4 hours chaicho. But tikapera tikasa power bag zvirapa 63 from 100 avatagara pana. So guys, yeah, vanga vane bond Mayoress nai. Remember 2 weeks vachenda nai. Vanga vane bond. Vanga vane bond. Hakuna chinhu chinorodza segoodbye vakomana. Heartbreak guy. It's a heartbreak on its own. And mashwana because no most of that maxent can place you know chinja. So pakati pay. So guys, yeah, I'll see you tomorrow guys. My Scott takamirira nyaya yako. My Scott takamirira kuwa kuti kupinda kwa Mugaberini iwe. Tikukudedzera Mugaberini. Uri kuya rino tudzi vakomana ndakamitiswa pano naVhekoni. Saka toda Mugabe chitobva tatega Mugabe panapa tobva tatova Mugabe tikumbira free services kuti munhu adi tukwanise chimude pachena. Mwana kuna baba wake. Mwana azive rudzi rwake. Oh, thank you, Bashe. Thank you, Bashe. We have to go else. So, guys, I'll see you tomorrow. Kusvika late kudai nyaya yekuti handisi kuenda kubasa kamangwana. Saka ndiri late kudai so. Ndosaka ndakagara paudera enda kubasa ndisika ndavata wasi. Anmona. Saka mangwana tobatana guys. Toona kuti tiri kuendera mberi nenyaya dzedu. Guys, muve nousiku hwakanaka. God bless you. And take care.